Kutanga ndinoti makadi kwa madotere kumatimana ayo nyika ye Zimbabwe istarangu ndonze Rapson Mali the national driver katuda sangana ka mchirongwa chedu ka gamba are manzi pa National FM apo patine bataka shasha dzakata mkurumbira kunyanyaka kunyaya dzemi manzi ipi achoka muno munyika ye Zimbabwe donzo rekutika aiwaka tiveka tichiziva isisu kuti ko idzo mari dzedu vaimbi vedu vaiti varaidza vaka shasha idzi vakambobva nepi vakazoguma vakupi kwacho ka apa panguva imwe chete tinenge tichiedza zvakareka kudzidzisa vechidiki nayo kuti vangewo ka vachinyatsokuziva kuti aiwaka magitara aya anga asiri nyore ende magitara aya haana kutanga nhasi uyezve matambudziko anowanikwa mukati memagitari imomo ka muchifamba kudaro ka zvese zvinenge zvichibuda ipapa ka nebudiriro racho kuti ko podzimana kuti abudirire zvinenge zvafamba sei kuzomunza ane zita repamusorosoro hazvingouyi one silver plata hazvingouyi ngoti overnight mangwana ndatoirini muimbi aiwa zvinenge zvine nhoroondo saka nhoroondo dzacho ndo dzatinenge tichinzwa panapa uyezve ka vaimbi toziziva kuti pachirungu vanoti macelebrities anditika munhu wese anenge achishuvira kuti vakomana imi dai takwanisa kuvawo sezvaari izvozvo uyezve kuyemurawo mabasa ake saka kazhinji kacho upenyu hwavanenge vachirarama amwe tese tichiushira dai ndakwanisa kurarama upenyu hwake iwo uyezve tichida kunyatsoteerera kuti right zvaanoimba achinyora zviya ndoka upenyu kake ndokurarama kwake here kuhambosanganiwo here nemamwe matambudziko akaita sezvatoitawo isiso iyeyuyu saka munhu muimbi munhuwo zvakare matambudziko anosanganawo nawo atosanganawo nawo isisuka ndo anosanganawo even kungave kumhuri chaiko tofanira kuzviziva izvozvo ko matambudziko aya tinoakurira sei ndo zvimwe zvinhu tichitaka tichidzidzisana ipapa ka tichinzwawo kuti ko ndiwozvo here pakurarama kwedu pachivanhu ndizvo here panopera chirongwa ndoziva kuti muimbi panopera chirongwa vamwe vaimbi vanenge vaona zvidzidzo chero isisu vamwe vanhu tisiri vaimbi takateerera zvedu tinenge taonawo dzidzo kuti okay mukugarisana muupenyu mukurarama zvinofanira kudaiwo zvinofanira kunzwaiwo hayi apa pane mhosho apa pakanganiswa apa pafanira kugadziriswa so upenyu uchienda zvakanaka sevanhu vatema ka tiri vanhu ka hatifaniri kurarama ka upenyu hwekukwereta ndoziziva kuti vamwe vanogumisira vava votozokwira BP asi aiwa zivai kuti imimi mistakes enyu mamwe munenge muchiita ikoka munenge muchitoratidzawo zvakare ka ruzhinji kuti apa pakakanganiswa panofanira kugadziriswa apa ka tobva tatodzidzawo ipapo kuti izvi hazviitwe izvi aiwa izvi ndogwara rakanaka ramona munhu wese akaita chinhu chakanaka chinokwanisa kuteerwa nevamwe akaita chinhu chakaipa chinokwanisa kushoorwa nevamwe asi panguva imwe chete dzakakuda kusungira muti mudomasi tichigadzirisana nokudaro tozoti mwedzi uno waApril amaro watereka nasi 10 April mwedzi waApril unoka takarasikirwa sisuka nemagamba anosanganisira ka Lyson Ngolowera akasiya musi wa 7 April 2007 7 April 2015 Jayton Somanje 6 April 1996 Robson Banda kozoti zvakare 9 April Sanezuro so 1996 Leonard Musoro wenyoka Dembo kozoti zvakare ka Shepard Musekiwa weshiri nema 22 April 1998 Dixon Chikadza 30 April 2001 Wanda Fero 25 April 1998 Panganai Piri 25 April 2015 nokudaroka tinotaiwa ka dzese mharedzi Zorai Murugabe makatungamira nesiwo tiri munzira kuteera ikoko zvisine yazvo ka inzira yedu tose kwamuri koko Zorai Murugare hama ndoziziva kuti kurasikirwa hamusiri mimega makarasikirwa nehama dzenyu asi kuti nyika yese yakarasikirwa nokudaro pazuva ranhasi toda kuti sisika tinge
takabata sisi nhoroondo ya Leonard Musoro wenyoka Dembo akasiya musi wa 9 April 1996.
National FM. Muchas gracias. the 5 notes. Ruva reZimbabwe apa National FM kando gambara tina pasora nazika ka Leonard Msoro wenyoka Dembo uyu akazvaroka musi wa 6 February ka 1959 ka Leonard Tazvivinga Msoro wenyoka Dembo Mavara akazvaroka iko kwa Chivi kumasvingo wakazotisiya keka mugore ra 1996 musi wa 9 April ka anga ava nemakore nokwanteya ka 37 eku zvarotaiwa ka zorora murugare. Munhu watingati sisu mune zvemimanzi umu akanyanya kuva active kunyanya kubva mugore ra 1982 kuzosvika ka mugore razotisiyeruka 96. Munhu akashanda nezvikwata zvakati zvinosanganisira mukati ka The Spiders, 5 Notes, Outsiders, Barura Express. Mukaranga uyu anobva ikoko ka
kumasvingo vakazvara kamuimba yanga ine vana vanokwanitaiwoka vatanhatu kutangira pana Jerifanos, Ratidzai, Leonard, Give More, Juliet, kozoti My Day. Zvisinei, musikana nemukomana vaviri pa vatanhatu ava ndo vapenyu. Gogo Sukai wamasivanda Chikande ndo vanga ramai Morgan, amai va Leonard. Baba vachinziwoka Morgan Kwangwari Gwaendepi musoro wenyoka. Leonard baba vake vainzi Morgan Kwangwari musoro wenyoka. Tazvinga vanga vari baba va Morgan, kireva kuti sekuru. Gwaendepi sekuru vai vainzi Morgan ndo yanga iri nickname yavo Gwaendepi. Mune zvimwe zvinyorwa zvakasiyana siyana mazita ese aya panogona kungowedzerwa kana kumaona aripo ese kana kungonhonga ngonzi kana kunzi sekuti Leonard Kwangari Dembo kana kuti Leonard Gwaendepi Tazvinga, Leonard musoro wenyoka Dembo Mavara ese yayo angari mazita ekuakanga akaita kupfekerana ka. Ukaona munhu achipuwa mazita akawanda kudai shedza kuti mazita akawanda kudai zvinoratidzawo naizvowo kuti aiwa umambo chaiwo mubasa raanenge achiita panguva yache iyoyo hunenge hwakaita kupfumbata, hwakaita kuungana apa hari iye. Right, iko zvino izvi regai etimbonzwa zvishomanini kubva kuna iwoka Nyakutumbura Gogo timbovanzwa vachipinda kamudariro iwo vakabara iye Leonard Kwangwari Gwaendepi. Gwaendepi ndivo baba vavo. Saka ndo vakanga vakabereka baba vacho. Baba vacho inivongia vavo pachivinja kandi sati ndambowanikwa. Vakangozoti nemurume wakoma wangu waisevenza mukotsirichi. Vakati achitoti ndoti akava mukadzi wokuwana nandichati vakadzi vazvo vakawanda. Vakadzi nekuti kandikawanda vanenja vakawanda. Saka vakoma ngoti handina munun'una wangu uko kumusha. Katinzi handinomuda kundimona. Saka takangoonana tikabva tawanana zvakanaka. Zvisina kana kuti yowe svika tazozvara vana vedu. Makazvara vana vanga 6 vatanhatu. Aiwa, zvinofadza chose. Saka iko zvinezvi kwasara vangani? Iko zvino kwangosara mukomana vaviri, musikana nomukomana voga. Mukomana ndiani ucho? Kiviti. Ari kupi? Ari kubhowera. Ari kuita kubhowera? Vakanga achisevenza pamuchare. Vakangozonzi basa rapeni vavaenda kumusha. Vanenge vavagira avo pamba. Ko musikana? Musikana vanosevenza Joni. Ndiyo nomusikana uya wanga achisuka ndiro vana mwana wake. Ndiye unonzi ano? Anonzi Keri. Aiwa, zvinofadza chose Gogo. Kuti aiwa Gogo vanga vane mhuri yavo. Saka ava vari kubhuyera ava mukoma Gevheti neava vari kuSouth Africa ava vanouya vanokuona izve? Zvikuru yeGivhi vanotondonzi baba avo nasecha rake ndiGivhi wakabva muno manje. Vanongozondiona wese munhu usingachisevenzi mari yokukwira mabhazi ano. Wakangobva pano manje achiti ndoda kuzoona mai. Tomba avuya nobva vazodzokerawo. Hese mimi Gogo, Leonard wakakura sei? Wakakurira kupi? Leonard wakatogwa namadzi nababa mukuru vake ndaendako. Asi vakangovopinda chikoro. Ndokubva vatogwa kubhowera nekuti vakazinzi hatoda vana vedu.
ndikati vana vangu vachivaduka havasati vafanirwa kuti vaparadzane nini vado vakichecha zveyashandikira vachecha vakati aiwe regera vana havarove havakanga mumai vavo regasa vasare saka vakasara zvichireva kuti baba vavo vanga vasisipo vashaika vachoshaika vakashayikira kuti baba vakashayikira kumasvingo muchipatara inonzi jenerali yamasvingo tema vakashayikira ndokuchibva azotorwa kuenda nana bamukuru wake vazotorwa ndakaenda ndine kukubhura ndichirovana vana vacheche saka bamukuru ndepavakazonditorera vana vachi vavo saka bamukuru vakatora vana vangani vakatora vatatu vakomana vaviri egivi narenadi naana ndokubva vakupinda chikoro kuya ndokubva vapinda chikoro ikoko vakafunda zvekusvika papi mukoma lenadi sa vanhu vakanga vasisina unochengeta handifungi kuti vakasvika zvisezvemuziva kare kare kwamakare ndifunga kana ndisingaposhi kuda vakangosvika kuda mugreji 4 kana kuti pai vakanga chimwanana vakanga chimwanana wakazoita sei ini ndabvako ndakabvira kumasvingo saka mwana uyu asara uko vasara kuse vari vatatu mwana uyu wakanga achingoti njaikuisiwa mhuka ndichirimisiwa jireni renzungu saka kuti ndimhai chakaorogwa vakazosara vomutora vacheche votora uyu musikana vogara nayevo saka uyu gwivhi uyu narenadi vaiva kwababa mukuru saka renadi paakazoti piduguku ona kuti ndogarira vorombo vhuri panapa kuda wakangofunga vokuti mwoyo wake ndobva ndinomukuwasha ende kumukuwasha wangu uko kuhurisha kunenzi kuhurisha mundorisha imwembe baba muriko muchigara zvakanaka saka kurondedzekwa kwandinetiwa koko saka aenda kuhurisha kuya kumukuwasha uya handiti kare kare kwaiva nezvibhanji zvamagaba emabhifo kwadayawo saka kuda wakangozviwana amene zvakametesa kuti yate ndokuchera zvibhanjo zviya ndokubva agadzira newaya dzake hanzi ndairidza mumwombe ichirisa mwombe achiridza saka aridza kudero akaona kuti mwana wavacheche vacho vamwe vakuru waisevenza muharare mufekitari yekokokoro yemuharare saka ndopaakatiza kuurisha ndokubva vuya muno muharare ndokuuya kumwana wavacheche ikoko ndokugara kwai ndaigara muimba ndichitovanziva murungu asingadi kuona munhu ipapo toma ndaigaramwo ndichipuwa chikafu momo saka ndakagara iniwo ndisingazi kuti uri kuharare vangwani agogo vamasivanda chikandi vari kurondedzera makore avo kana ndakavatarisa hangu inika anosvika kuma8 ikoko asi vakasimba ende vane memori anditika vachiri kurangarira zvimwe zvacho
mwakamba bwanja baenda nansika nyimbo kosangalisa chikutoke kwa yeka Leonard Msoro wenyoka Dembo alikwenda kandigula The Barura Express. Kambo kakarongwa zvemhando yepa msorosoroka kubva kuna yeka Leonard Dembo msoro wenyoka kambo kanonziko nerera manzwa paka gogo vachiedza kuti rondedzera kuti zvakafamba sei. Inorondo inorwadza chose. Leonard amai vake gogo pavakazosangana nababa wa Leonard vanga vatopinda mune mowanano kwakazvarwa iyeka Jerifanos anowandika angari mukomana mukuru. Mune mowanano yakazotera ndo kwakazobarwa ana Ratidzo na Leonard na Givi. Kuzoti pakazoshaya baba va Leonard ndo pakazoenda zvakare pane mowanano pakanozvarwa Juliet na Maidei. Sinezvoka tanzwa apa isisi kuti mukomana uyu haana kuwana mukana wechikoro kufunda zvakakwana nekuda kwa izvozvo matambudziko endeni nyaya yekuti munhu anenge anorerwa kumwewoko kune vamwe vanenge vasina hanya vanenge vachitodzingirana nedzimhuri dzavo kuti dzikure. Hapana aimbokandawo ziso kuna Leonard Dembo, asi munozva zvinoita Mwari manje. Mwari haazokusii uri wega, anotokuvhurirawo imwewo nzira yekuti ukwanisewo kurarama. Akamboshandiswawo akambotorwawo kumanzwa pagogo zvichinzi akambotorwa achimboenda achimbonorimiswako achimbonorisa ng'ombe. Zvese izvozvo zvaitika pane yeka Leonard Dembo. Chikoro chake primary kunyange zvake asina kukwanisa kuenderera mberi nayo, asi munhu akadzidza zvikoro zvakati munana Bhuera imomo akafunda zvakareka hanzi pamutemera akaenda pamacheke akazombouya kuno kuHarare akafunda kuchembira. Izvonoti panga ne9 years angatoika mu school choir ndokuzombodzokerawo zvakare kumusha. Munhu anga asina fixed abode, munhu aingoita apo neapo achingoenda achidzoka umboenda kumusha umbodimbo unotorwa nehama vamwewo vanga vane chinangwa chikuda kumushandisa, vamwewo vainewo chinangwa vachingonyeperawo rudo. Asi mese imomo munhu anenge achingokura chete, hapana kudzokera kumashure, munhu anenge achingokura. Ndo zvaakasangana nazvo izvozvo. Vale, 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 vale.
ndo kambuka nziko mai vane vana vavo pane nguva imwe yatakazombonzwa kuti izo Leonard Dembo asati wauya kuno kudhorobha reHarare nenyaya dzekungoti dzodzi munhu ari kukura anenge achingopambara oti apa akazombowana zvekare mukana wekuenda kuBulawayo uko kuBulawayo achimbonotsvaga iwo mabasa. Leonard tinzwe kubva kuna sekuru Benjamin Ganyiwa vanova sekuru kumudzimai, sekuru waamai Mogi, handitika sekuru waamai Mogi Benjamin Ganyiwa vatibatsirewo panapa nenhoroondo muchidimbu yaiyeka Leonard Dembo sekuzivana kwavaita ivoka nemuzukuru wavo. Ndakataura nawo apa mugore ra2014 kana ndisingakanganise pane nguva pandakakurukura nakana 2013 2014 papo pandakaita urukuro nawo rikaitwanzvika sekuru Benjamin Ganyiwa ka vachitipawo chidimbu chavo sekuzivana kwavanoita nemurume uyu kuBulawayo undisiva komana undotsvaka basa apo maeji ekuma 17 years ikoko zvichireva kuti chikoro chavo kunyanya wagumira muprimary mumagrade ari pasi kwazvo ndobva wazoenda kwaBulawayo ikoko vanga unotsvaka basa vanga vakundotsvaka basa kuniriwe ukamanga kuBulawayo munongoziva zvaita kumamisha kare vanasekuru vaikwanisa kutora vazukuru kuenda kundotsvaka mabasa saka ndo zvanga vakangoenda vakandoendawo kundotsvakawo basa semukomana ngabhesera asi havana kunyanya kugarisa zvakanyanya kuBulawayo. Basa mungati mimi kana muchikutondera kuti vakatanga kushanda kuBulawayo ikoko nderipi? Basa ravakatanga kushanda kuBulawayo ranga risiri basa repakambani yakanyanya kuzikanwa sokuti kudhara kamunhu aingopinda ainzi matemporary work asi kwavakazouya vakazoshanda kuno kuHarare vauya kuno kwakuri kukambani inogadzira zvinwiwa brand company inonzi Coca-Cola ndokwavakandoshanda ikoko vari loda vachindodhirivharawo madrink vachindoadzikisa nekwakwidza. Asi panguva yacho zvemimhanzi izvi zvanga zvichingoripo? Zvemimhanzi Mwari kana achisika munhu anosika nezvipo zvakabatwa navanhu mavoko, saka ichi chipo chaakanga akazvagwa nacho chaiva nacho, saka zvemimhanzi aiva nazvo, saka haana kunge akamira zvokutosvika pakuti panguva yaanga ari kukambani iyoyi ane nguva dzaaenda achindopindawo mune mabhendi avamwe vakanga vatanga kare vakadai sana John Chibandura kwaakatombondosvika akandoita mugariri pasu rinenge richipinda nauro vanenge vachiona mimhanzi panguva iyo ana Chibandura yange risungura boys akatombokumbirawo kuti aedzesere kuridza asi nokuda kwokuti vakanga vasina chivimbo kana kuti atingati confidence naye havana kukwanisa kumupa mukana wekuti aridze asi akanga anazvo kuratidza kuti panguva yacho kunana Chibandura kusungura boys kwakuti shasha dzega dzega dzekuti vakaona kuti uyu mufana uyu angakwanisa kupinda zvinhu izvo zvakagara zvakadaro kana mainge zviona kunyangwe pavana vaJese Davhidha akanga ane munhu mudiki ndizvo zvakanga zviri murume watiri kutaura nezvake nhasi anga asiri zimwe zihombe uye kana achikudza chinhu chaaikwanisa semunhu aiva munyoro kekutanga waigona kuzviramba kuti anozvigona asi anga asingadzokorori mashoko ake kuti akukonvinsi kuti ndinogona chinhu ichi, saka nokudaro akazotangawo zvake achindoridzawo kumwe vakazotanga nawo gurupu yanzi 5 notes kuma 8 ndokutanga vakamboridza nawo isungu yanzi manga majaira matsotsi 5 notes ndo vakaiwana iripo here kana kuti ndo vakanovamba chikwata ichi vakachiasembla
zvaitika kare vanhu vaionana kwaifarwa magrupu nyanzvi vongowirirana kubuda nezita rechikwata chaiva nevakomana vavashanu. kwatingati tisu vanga vari based ndekupi vakomana ve5 notes? Panguva iyi vakanga vachigara kulocation rweGreenview painga yachangotanga kwakuma mid 80 vaigara kunana Greenview ndokwavaigara hongu kwaifambwa vamwe vakamboendawo kuchitumbisa but kwaakanga achigara kuGreenview akazoenda kuGlenora nekufambawo kwenguva. Asi ndichinzoka panyaya yangu ndekuti paanga ari kukambani vaenda mazuva ana Friday ane chishanu vachizondoridzawo mumwe mavanenge vapiwawo mukana kuti varidze zvichidaro zvinoita kuti zvakazomupa nguva yakawandisa yokuti ange ari kuona kukosha kwokuti anyanye kuconcentrate nemusic yake dhani kunge ari kubasa. Zvakazosvika pane imwe nhamba yekuti akanga akupota akuzorofa kana mazuva anoenda kuchina nechishanu. Zvakazoita kuti dismisswa pabasa. Asi mukuningikira ndingada kuti vateereri vazive kuti murume anga akanyorova asi munhuzve akanga asingadi kujairirwa nekuda kwemunhu wake. Saka pakubva ikokoko akaburana namaneja akunoitira zvakanaka. Munhu anga asingadi kutarisirwa pasi nokuti aiziva chipo chake. Naizvozvo akabva abviswa pabasa. Ndosaka muchizonzwa murume watiri kutaura nezvake mimhanzi yake painyora kazhinji ainyora zvinhu zviri mutsika namagariro yavanhu mukukura kwatinoita yatingati social livelihood yavanhu. So ipapo chitike chega chega chaitika muupenyu nemusociety aitobuda nerumbo. Ipapo ndo pakabudisa rumbo rya rinonzi manager. Akanga achitorifeya akupa warning kune vamwe kuti usaita zvaunenge uchida kana uri pabasa rinenge manager. Asi akanga iye ndiye akanga ari aitwa menzaneso kubulawayo.
ichokwadi maroterereka tinenge tichingofamba tichingosanganisa zvakadaro nhoroondo nehurukuro dzandakaita kane vanhu vakasiyana-siyana. Tanzwa pakasekuru Benjamin Ganyoka vachitipawo zvakareka chidimbu chenhoroondo yamushakabvutirembo. Reka tidzokere zvakareka kuna gogo sukaika vamboti turudwe ndakaenda ndikanovaona pamondoro. Isisi nguva yese taigara tichifunga kuti dzimwe dzenguva pamwe vachiri kwachivi koko kana kuti kumasvingo kana kuti kubhuyera uko, asi apa aiwaka varipo pamondoro apa. Regai tivanzwe gogo kuti vatibhotudza kuti vakauya sei ipapa pamondoro apa. Zita rangu nonzi Sukai pasi panorya. Ndiri muno mumondoro nekudangare panonzi kudangare Njovi. Chakabuyavo huno nemhaka yekudzimba kudhamu tokubva tangovuyavo tichingo tsvaka nzvimbo kuno kumondoro tobva taiwana tobva tagaravo takagara asi iko zvino patigere panapa pakanaka chose, asi chotineta ndechekuti kwaivisa zvitupa murejesite zvitupa zvenyu. Kana musina kurejesita zvitupa munodzingwa. Zvino hatizi kuti tichaita sei kana tichadini. Vazukuru vanga havazvizivi, nokuti ndaida kuti ndandawana foni ndivafonere kuti vedu vekunoku zvodikama zvitupa tirejesite tikuwana magariro atinogara muno. Ndozvachakativisa muno zvedhamu. Esi dhamu votisina ranguuya muno kureva kuti dai kutaura kunoku muri kwachiviwo. Tiri kwachiviko chaiva kwachivi ndokwatakatigere takatachobva kwachirumanzo tikaenda kwachivi kumusha kwangu kwandakazvakwa ndokwatakazogara tagara vananyadzi vakanga vachivapenyu.
Leonard mzoro wenyoka dembo kandiye kagamba ratakabata pazuva ranhasi tichinzwa kanhoroondo yake kaLeonard Dembo kakazvarwa kamugore 1959 ndokuti siyaka mugore ra1996 nokudaro gore rapfuura iri 2016 yanga iri 20th anniversary yake zvokutoti aiwa vanatendai vakambobinamira chaizvo kurirangarira kurangarira makore 20 ainga apfuura iwo baba vatisiya nokudaro gore rinoka igome rechigumi 21 chete musoro wenyoka Dembo atisiya. Tanzwa isisu pepe kuti akazomboenda kuBulawayo, abva kuBulawayo Leonard Dembo wakasangana ikoko neshamwari yake imwe ndiyo Cosmas Nyati. Cosmas Nyati kana ndisingakanganise anofanira kana asina kushaika makore 2 kana kuti rimwe chete adarika apa. Cosmas Nyati ndo umwe sawira wake wakagara naye kwenguva yakareba chaidzoka aikwapedza rhythm guitar akabva naye akamuona kuBulawayo ikoko. Mushure mekunge waonana kuti aiwa isisu tinenge tinofarira zvakafanana akazobva ikoko akauya kwaZvimba. Auya paZvimba apa ndo papa nerimwe band ranga riripo unokwanisa kuva nemagitari kavanoita kufemedza vanoita kunzwa hwema. Ndakanzwa Shepherd Nyaya dai tarinza vanhu vemagitari vanoita kunzwa hwema. Akauya akasvika kwaMurombedzi kwaZvimba uko pane imwe hotera iri ikoko kwaMutongeranwa ikoko kwakunika band kainzi The Spiders Band. Kaband aka ndo kairidza nemurume ainzi Cyril Shoniwa. Kairidza nemurume ainzi Cyril Shoniwa. Cyril Shoniwa yanga iri shasha zvakare ndiye akamborwa kamboka yakanodziko gidi shasha makore apindawo. Achizobva ikoko haana kugara kwenguva yakareba aiwa kana kutsikisa haana ikoko. Niye neshamwari yake Cosmas Nyati kwakuchiuya kuno kudhorobha reHarare ndo mazunzwa sekuru paipaika kuti akazosvika achizotanga kubatanidza chikwata The 5 Notes kuma early 80s ikoko vakarowa masingles mahits chaiwo akanetsa ana Matsotsi, Aruva reZimbabwe, Amai Guru, Imisisi, nana vamwe vanonziwa ana dzimwe nziyo dzakafanana nana Farai nevamwe. Right, ndida kuti nimboti turudwe kacho kanonzi Farai nevamwe The 5 Notes. From the past, Zamakedzana, The 5 Notes. And the Baba Mugiza.
National FM Gambare Manzi mwina National Driver Rabson Omalia chikupakurira ika chirongwa atakatesa naziruka naye kamsoro wenyo kadembo ka Leonardo chokwadi muri unonaka ugare mundiro inzwa magitara ya akatangira kuresa kuzodzikana mazuva anzvaka mazuva ekupedzisira kuizoro ana chitekete apa pavanga singatomboroti kuti dzimwe dzenguva ndichatozombo ndengendetsa pasi rese mugore ra1979 kana ndisingakanganise ndikambodongorera kumashure uko pane murume ainzi David Zome. Murume uyu akabva nechekuchinhoyi uko asi kumushakwa kwakuri kuurungwe akabva nechekuchinhoyi. Kuchinhoyi uko vanga vakabatana ari iye David Zome nana Big Tembo nana Sipas Mashakada nana Joseph Teguru nane futi umwe right ndikati vakamira vakadaro vakauya kuno kudhorobha reHarare mushure mokunge vakokwa nemurume ainzi Pompofu ndiyo vanga vakuita zvemabhendi mazuva acho saka nokudaro dzimwe dzenguva vakamboenda muna Chinhoyi vachimbonoridza ndobva vaona kuti aizve ingwani kune tumwe twakomana tunenge tunokwanisa kukuridza magitare ndobva akwanisa kuwirirana Pompofu nana Big Tembo. Pompofu kwakuchizoshedza Big Tembo kuHarare kwakuchimudza kuti tida kutanga chikwata chedu kunoku tifaise magitare inonotora rimwe timu rawakasiya uko ndobva aenda anotora sezvo vangara vanhu vangari pamwe chete muchinhoyi vaizivana vaigona magitare dzadziri shamwari neshamwari. Ndopa akaenda Big Tembo akanotora na David Zome ava nana Sipas Mashakada nana Jacob Teguru kwakuuya nawo ka kuno kudhorobha reHarare kuwaonesawo kaHarare. Ipapo Sipas Mashakada vakabva vabatana nana Pompofu vachibva nana Jacob Teguru vachibva vatanga rawo group. Ipapo vari kuchinhoyi rainzi The World Tomorrow. Vakunoku Big Tembo akabva abuda ndobva anozvitiwo The Wild Dragons yakazongoenda mberi yakunziyo ka Bundu Boys awawawa The Wild Tomorrow ana Sipas Mashakada nana Nikrikini nana Mapompofu akabva vatanga ikoko vakazonotangawo Madface zvichienda zvakadaro. David Zome akabva aumba chikwata che The Outsiders. Aumba chikwata che The Outsiders. Ipapo ndo kwa kune dzimwe timu dzakaita sana Kidsoni madzorera ipapo dzanga dzirimo The Outsiders. David Zome ndo pakazouyawo ana Leonard Dembo achibva apindawo muchikwata icho chinokuda kuti the 5 notes yanga yaparara sekutaura kwamaenzo zvichitaura nasekuti yakazoparara 5 notes vakabva uyepo vapinda ka mune the Outsiders. Iyoyo ka aina Cosmas Nyati achabva chakutotsvapa ipaika. David Zome airidzawo gitare, Leonard achiridzawo gitare, kozoti Cosmas Nyati achiridzawo zvakare gitare, Kid achidzaka madrum ayakufamba yakadaroka. Ndopa yakarowa mahits akaita sana Dambudzo ana Serenza Mukoma nana Venenzia vari ku The Outsiders ikoko zvokutoti yakawana magold disc kuma 80s iko kusvika kuma 1984 pavakadzibatanza dzese ka ndobva vaumba album rakanzirowo ka Inside Out. Iro The Outsiders rakanetsa damba refu iro rakafarirwa chose nekuti nziyo dzake dzaive ipapo kaiwa ka wanga uri munzwa unzwe uyezve kando dzaka kompozwa naiwo ka mshakabvu Leonard Dembo. Asi chinondishamisa apa handiti manzwa sekuru vachiti
akazosiya kuchikwata cheThe Outsiders mushure mekunge chakazoparara nekuda kwekuti pabhawa kana kuti tingati pahotera kana kuti night club yavairidzira yakanga yabhuroka. Saka kubhuroka kwakaita ndokubhuroka kwakaita The Outsiders. Izvo zvakazoita kuti izvo David Zome adzokere zvakare kurungwe kumusha kwawo kuMashwest kwaakazonosangana nana Michel Jambo wakutanga zvakare chikwata cheZimbabwe Cheche Kings iyo yakazouya yakuvesera moto nana Vimbiso gore riya vanga vabva paka yapararaka iyo The Outsiders. Ipapo Dembo ndo zvakambonetsanetsa ndobva aenda kunotsvaga basa manzwa sekuru pepe vachiti akaenda kunotsvaga basa kunana Sungura Boys. Abvanzi zvinonai Dembo zvawauya kuno kumfana iwewe tarisa waunokwanisa kutorera gitara apa pang'anga dzese dzemagitari dziri kuno wana Neva Moyawa nana Ephraim Joe waunoti unobvisa gitari ipapa nana Chibadurawa waungabvise pagitari papa ndiani? Iwewe enda kunoita domeni. Tanzwa sekuru pepe achitaura kuti Leonard Dembo akamboneta kaudomeni zvishoma, but chinondishamisa kuti ni aenda kunoita domeni sei iyamboburitsa nziyo dzakamboita magold disc dzakafanana na Venenzia nana Dambudzo nana Mukoma Sevenza obva anonzi ndinoita domeni kuratidza kuti panga pakatoipa vanhu vanga varipe papo vaibata magitari vanga vasina kumira zvakanaka, dzanga dziri mare dzanga dziri shasha zvisine yazvoka mukomana Mwari Matenga akazomuzarurira iye ndokuchizotangawo ka chikwata chake chikwata che The Barura Express. Tinoti sisuka makorokoto angari makomborero chaiwo ka zvinhu zvakazomufambira zvakanaka kubva ipapo neBarura Express. Damn,
National FM muchanzwa bata. Chokwadi muchanzwa bata nasi nekutapirirwa chete ka muchinzwa ka iyo ka nhoroondo ya musoro wenyoka Leonard Dembo. Hanzizvo Leonard paakabva kuna amai vake achienda achitorwa nehama dzikwababa vake achidi achizofamba achizodai hanzi pakaita makore anokwana kana kusvika ku20 chaiyo asina kana kumboonana naamai vake. Achiti akabvunza ana tete vake hanzvadzi dzababa vake, ko mama vangu imi vari kupuwa mai vangu zvanzi amai vangu hatimbozikwa chivi uko, vanenge vakatotisiya kare, vakashayika kare. Saka mukomana akangogara ari murima. Kuzodzimara mukoma wake anonzi Jerifanos, anga ari kuSouth Africa uko. Hanzi akazouya munomu ndiye akazotanga kuzoita teki kutsvaga kuti ko munin'ina wangu aripiko. Ndokuzodzimara vazosangana. Ameno inzwai muze gogo vachitsanangura panapa nezvekupesana kwavo nemukomana uyu. Kuri wakaona ndinai ndiwo akazoisa kaobva joni neredhiyo yake. Saka wakadini wakaenda kumasvingo wasevenza kuGNP wakawa marikoti aya akalaenjeya kudai akawa vapinda muchitoro nomukadzi wake akati mai rape mwana mengu wiri njerani richasira baba munini Leonard. Mukadzi wototi nemakaizvokwari. Saka vakakodera pandiro rikoti yaenjeya ndokubva vavona kuti pakanyekwa kuti musoro wenyoka Leonard musoro wenyoka. Akati zvipi ndivo vachibva vachairana foni ivavo kuti ko ndimubaba mudini Leonard here munondidza kwemundimuwanikwa ndini mukoma wako Jeri ndimi Jeri muri kupi ndiri munokwa chivi namai mai vapenyu vakati ndinavo ndakavachengeta ndini kuima masima mapesana nenguva yakareba zvakadii nguva yakareba fungai kuti vana vakaenda vahai ava vari panapa vakura yakanga yachiva nguva vakanga vachivanana zvachose kureva kuti papatodarika kana makore 20 chaivo zvachose ndekuti hai vana vakaenda vari vadukuduku vadukuduku vasina kana kumbopinda chikoro. Saka iye anga asingachazivi here kuti mai varipi kana wakaziva wavamadzi tete ndairi kuti okura wovhunza kuti komai vangu varipi kamai vako vakafa achivazivi kuti kwachivi nchokupi mai vakafa saka wakangozvitora moyo papa ndokugara mumwe wako papa ndopaazoenda kuHarare ndopaazobvunzana nemwana vatete ndokubva atora gatare rake wakatenga gatare rake achiti kana wobva kubasa ugara acharoja ugara paiva pane muti ugara ipapa achidzidza saka paakazodzidza chaizvo woona kuti ndatopasa zvamagatare ndopakanditi mai ndoda magatare angu ndoga wakandidana ukave yakanditora kumusha ndobva tagara mwedzi 4 tiri kuHarare ndobva ati mai ndoda kuita magatare angu ndogweni chikati abudu chimbosevenza chirega kumbotora magatare ndoda kusevenza ndoda kuita angu ndoga sekutamba tikati haine ndoda kuenda kumusha kamenja munomwana here unondobikira ngatigare ndichimbonana nemi tikagara ndokuzoti mai handei kutaundi ndomba vari aenda kutaundi unondishopera grosari rose chinji nyako chii ndokubva azvo mabhazi ekwamunga mabhazi ekwamunga achafamba saka wakandida kumbare ndomba ndikwidza mumu vose vakuti marere vuya pese asi nhumbi unoku kamukarasha mai vangu nenhumbi dzavo dzidzi tinozobonana vachisikavo tikati akapati ndokuimba ndaenda kumusha vanhu vorunditingamidza ndapa station makanomaona Leonard shuwa ndikati ndakamubona chaizvo hai zvemene
chibva chaenda kumba chagara achiridza tikanozoridza achiridza wakazomboridza kumusha kwachiri mhanzo vanhu vachiuya achiridza pachomachaundishipachaundamatao chekubva vauya hava muno kuharare chichibva chagara kumusha zvachose. maiwanawo here mukana wekumboendawo paanenge achiridza? handi achogwa kutoita zvekutotogwa nemota neazvanzi dzake hazvanzi dzake dzinotamba zviya zvokutamba zviya takatogwa. Saka mimi zvaikutorai sei, maizinzwa sei kuti mwana wangu ndiye here uyu? Ndakachema ndikati nyawerena tishwarumbeika mai musachema gorubakegura komuti musekasemaanana ndiri mupenyiri mai ndakati ndaitokire muti mai yangu ndichavavonera kupi chaifara zviya zvokufara zviya achitirojera dzimba dzokuvata maanenge achiridzira momo nyange bhuruwayo takasvika tichirodzegwa mudzimba dzina mafoni tichidya tichiraradza futi tichidya zvisinga zvinodya varungu muzvikuru ndakanchidya zvinodya varungu mote mari ikagara pazapu kudai novadenga namwari mwari ake mari yaigara pazapu kuchebundu kudai ndaishayiwa chi ndakanzira chandoshayiwa kana wati ndaiva murungushi chaidya murungushi kwandiazveni pachena. Aiwa, zvinofadza chose. Saka imimi munotaura kuti pavana venyu vatanhatu ipapo Givi Nasude Nasodai naErenadi vanga vana ndo vanga vari vekwa Kwangwari. Vakwangwari Renadi na Givi na Ana ndo ngari Kwangwari. Just for National FM, muchas of Bata. kukura kwedu ka padambiranziro kukura kwedu ka marwatireka muri kunzwa kagogosukaika naiwoka vachitipa ndaizva varungwini zamu ragara rakazvimba nemari akomana kubereka kana sikana imi mwoyo wekubereka kani raiti tikufambira mberi kana indorondo ka yana dembo ka Barura Express yekutanga je yanga nana Madamombe nana Zvidzai kozoti nana Cosmas Nyati vavo kozoyana Levson Chakanyuka nana Kidson Madzorera nana Charlie Charlie Mapfumo Charles Mapfumo kozoti aita backing vocals ainzi Alexander Muudzwa Alexander Muudzwa ndiye aiwaka backing vocals ipapo kam Zvidzai akazoshaika ndokubva azotsiviwa nemukomana ainzi Shepherd Akimu. Zvisine yazo band richifamba rakadaro manyongora yangowanika imomo pakubhadharana apa zvichinetsana zvakare nokuti pane muongo zvakare mukoma dembo pavakambotizwa neband rese kutsvairika kuti tsvai nyaya dzekubhadhara idzi
dzanetsa anzi akaenda kumasvingo akanotora bhendi rese ranga riri kumasvingo mobva auya naro akatanga kushanda naro iroro kabhendi kako kabhendi ndokwakuna anzi aniko anzi Shadrack Mashinyira papo akamboshanda neladembo Shadrack Mashinyira chokwadika rakaika atifambire mberi katichinzwa hedu kamita kunanzwa ka idzo dzacho ka dzinoshotapira tina iwo ka musoro wenyoka Leonard Dembo
Alright. Pane mumwe murume anonzi Chikoko. Anga ari mukoma wana Ephraim Joe. Aitungamirira pakutsvaga mabasa chikwata cheSungura Boys. Anza akasvikira umwe musi pachiridza outsiders paBonanza mudhorobha reHarare umwe. Inzvai munzve anzi ndakanda kuzotsvagawo basa ipapo. Inzwai munzve zvaakatiudza panapa. Tauya kuno kutauni. Tese takaenda kunorara kumba kwangu St Mary's. Tarara ku St Mary's. Mangwana acho ndabva ndasiya vakomana vachigeza vachivacha nekuzororoka. Ndibva ndakwira bhazi rangu kuya kupi muno muHarare. Muno mutauni. Vanasvikuona basa vanasvikobvunza basa paBonanza. Kufamba kwenguva kauko. Ndagozivei kuti Zexman atsauya akanga atouya kuzoita audition kuBonanza night club. Mukona pane Caltex muna Kaguvi na Mugabe. Pane Caltex Bombe chena iye. Panga pane night club yenzi Bonanza ipo paya. Ndibva ndasvikuona ndakasvikopinda ipo paya. Nditoona Zexman adzaripo kutenda tikamuresana. Handina kuziva kuti aidewo. Ine vanasvikobvunza umwe musikana aisenzapo ndikati naiwe manager wapana paningamuonesei. Zvikanzi manager wapana endaiso paofisi apo munonoka ipapo munopinda. Ndibva ndasvikonoka padoor paya. Come in ndibva ndapinda. Zvikanzi right ngakubatsireni ndikati inini ndiri mukuru wechikwata chinonzi Sungura Boys. Asi ndiri kutsvagawo basa rekuridza. Kutsvaga basa iwewe ndikati hongu ndikutsvaga basa. Kanzi alright. Imandeke. Uya undione mangwana Chipiri. Ndikati zvikati ndikati alright. Ndabva ndabuda hangu ndibva ndamboita sei. Ndaona kabasa. Ndakutobotendera ngo mutauni. Kuma 5. Ndakange ndakuda kupfura ndichinyatsonziona ku place kuti ndisazorasika pakuya nevakomana. Ndinzi muri kuridza magitari. Ini rekeni mbopinda. Ndibva ndapinda makare. Nditoona motoene kabhende kari kutoridza imomo. Kabhende kandakasvikoona akachiridza imomo rinonzi maOutsiders. Vakomana vairidza naLeonard Dembu. Ndo vandakaona varimo. Ndikati hakuna kwanichaenda daumbomira nimbozotoona vanoridza sei. Ndobva ndamira zvangu papa ndinzi vari kuridza. Ndiyoyo chachacha nemusambo wenhingikini iyoyo hapana Sungura ipapa. Ichachacha iyoyo chete. Ndabva ndabuda ndibva ndaenda kumba. Ndakwira bhazi yangu ndibva ndaenda kumba. Mangwana Chipiri ndikati vakomana handei. Takanzi tiuye musi wechipiri saka inini but handei tese munozonzwirawo. Taenda takachena futi. Matrauza white. Mashete edu masitimi red aya. Nima high heel edu aya ekudhara nguva yacho kwangu nema high heel nema belly bottom. Right. Ndobva tasvika paya ndabva ndanoka. Tiri tese. Come in. Ndabva ndapinda ndikati ndine vamwe wangu vachikanzi pinda yenyu mese. Ndabva ndapinda muofisi. Ndikati vakuru ndandiri pano nezuro. Ndakataura nemi mukati mozoya nemusi wechipiri. Asi chaitika ndechekuti ndatadza kuuya ndega ndauya tese. Takakwana ndochikwata changu ichi. Zvikanzi ndochikwata chako icho ndikati kanzi alright. Mangwana na 5 mese makadaro mouya pano. Tikati alright. Ndikati vakomana mazvinzwa wangu zvanzi atazvinzwa mudara. Taona basa. Vakoma mfana weridhimu bata central akusi kufara iko. Mudara taona basa. Uyu Ronika takatava madrums kwa mudara takaroa apa so apa. Mudara tinita taurai. Ndikati chaparova ipapa. Nemaridzi radio aya tinoparova pa. Right. Zuva ramangwana rasvika. Ndobva ndasvikomuona kuri kuma4 achimwe ake doro rake ari mubhava macho imomo. Zvikanzi vakomana ndimi mauya. Zikanzi torai macheya mugara apo. Ndobva tagara pasi. Zvikanzi munomwa here mese? Tikati hongu tinomwa.
abva adedza waitress wake zvikanzi uya ne 5 pints uri wakomana anzi bvunza umwe nomutano mwachi tisataridza manager uya ndibva musikana yauya nedoro rake ndaimwa black label waimwa castor waimwa makokora tapiwa pai takutorova bhiya vakomana vapika kandi varova bhiya vapika manje instead yekuti maoutsiders ndo vatanga kuridza akabva atanga kupani isisu sikanza vakomana chiendai pastage 5 dzanga dzakutochaya ipapo ndobva tandaidi pastage paipai ndapinda kasemukuru kano avasati vakuziva kuchuna magitarika ndapinda pai ndakuchuna chi magitari aya ndapedza kuchuna magitari ndikati chiuya yakomana magitari achunika ndobva vapinda pastage vese museve wakamuka chibhengenene vakomana vanga vajaira magitari emagetsi makisi avo vakumaziva takarova zvimwe zvekuti mutauni imomo padhuze naipapo mukope yese yaikai maigara makaradhi nevakadzi vamwe vaingoitawo zvokuuya mupinda mumabhava hakuna kutora 30 minutes taridza masongs mairi chete manga matodai takurova song yechitatu mazara nekumusuwo pampamu vakamira kudai vachiona hatakachena taitamba futika tikadai tikaenda mberi because mastyle haanda handinawo yekudzidzisa vakomana kuti kandichitidza gitari uchitamba kwete kuridza gitari wakamira tati mastyle nekuti tikati tese tikaenda kuleft tikabva left tienda right tikabva right tienda kumashure tikabva kumashure tienda mberi kana wega wainyonakidzwa uchiona zvadzaiita ipapo wainakidzwa wega taridza papa mudhara yakabva tichiedza zvikanzi dzikai veku tapinda muofisi zvikanzi akomana munoridza ndoda kuti musenze pano ndoda kuti tisenze pano zvikanzi alright koma outsiders vanga kutodzingwa basa maoutsiders anga kutodzingwa basa but chakazoitika manje ka havana kuzodzingwa basa vakazodzingwa basa manje ibhendi rainzi Zimbabwe Success ndo rakazodzingwa isusu tinobva tasara tabata nzvimbo. Zimbabwe Success yaitungamirirwa nani? Yaitungamirirwa nauyu ningikini uyu anonzi hanzani mukomana uyu zitandora ndakangana asi akaimba song yekuti sekuru gungu kani gungu sekuru gungu kani mukomana iyeyo Tata Zute. Exactly, Tata Zute ndiye aimba neZimbabwe Success. Avanga vatone record yawo iyo yekuti gungu iyoyo ndo ichipisa ichipisa but vakadzingwa isisi tapinda nemusambo wesungura iwoyo tairova sungura musambo weningekini wesungura uyu taikwatura kwete zvekutamba tairova zvokuti patasvika pese kana pane bhendi riripo rinotobuda basa ndovanga wato mutemo wedu patasvika pese kungopiwa audition nekuridza chete pane bhendi riripo fired tatora chinzvimbo iso taridza paya tasara bhendi riya vakanetsana nevanhu vavo vakanetsana nevanhu vavo isisi tasara taridza paya taridza outsiders yato b yedu isisi tatova a takuridza vaoutsiders vanotanga na 5 ka vachipedza na 9 isi tozotanga na 9:30 kusvika kuma 2:30 kwa mabig fish ibi mama mabig fish takata mabig fish ndo pataka outsiders baba yanga nani outsiders yanga ine mfana inzi kid ndiye wandiyanyotondera kid madzorera neumwe wacho airidza lead anzani uyu pana airidza lead kuma outsiders ko anzani ana David angasiko David Zome David Zome nemumwe futi airidza lead wacho iyeyo anzani ko July ndiye airidza lead ipapo kuma outsiders ndo musi wandakatanga kuzozivana naLeonard Dembo. Leonard anga aripo futi. Leonard Dembo anga aripo. Airidza chi? Leonard Dembo anga singaridza chino. Aimba chete. Nguva yacho iyoyo aimba. Leonard Dembo aisenza ku Coca-Cola. Kana practice kwa wakaita song inonzi Venezia ndo song yake kutanga Leonard Dembo nema outsiders. Ndakato encourage njini kuti
enda unorekodha song iyi it's a hit. Akati kunyepa ndikati enda unorekodha song it's a hit. Zvoshuwa akazonorekodha time yakazonorekodha Venenzia isusu takatata kurekodhawo dzedu masongs edu isusu but yakabva yapinda muhiti kutokunda futi dzedu isusu iyo Venenzia iyo takuridza pabonanza mazvinzwa kapo hanzi Venenzia yakanetsa yakashungurudza yakanetsa chose zvokutoti kana Gogo Sukai chaiyo ndakambovabvunza ndikati iyo Venenzia munepiwa sei zvikanzi aiwa Venenzia yanga yakaipa imbowanzwai panapa Gogo Sukai vachimboti turudwe iri Venenzia live kubva kuna Gogo. Venenzia kura mwanangu, Venenzia kura, Venenzia kura mwanangu, Venenzia kura, Venenzia kwa unoinja, Venenzia kura, Venenzia unozivaniko, Venenzia kura, Venenzia kwa mwene cheche, Venenzia kura, Venenzia mruma wako cheche, Venenzia kura, Venenzia kura mwanangu, Venenzia kura, Verio, chochorio, choriro, chochoriro, mainzwa kalaizvira Gogo toriro tototori tiri pajompani pamhondoro padanga rendove. National FM, muchas saka maichaiva maitamba ere Gogo anjachaba zvakujamba iye waitoziva kuti chembera yangu inodzana wachi kana wotanga nyangwe kuri muri mhoro nokuti unouya ndibata ruoko kwachibve kumacheyo undisapa iwe muridza injochamba pakati ipapo njochamba chaizvo zvemene makagadzikirwa aiwavo je ndichitsika chaiko ndoko zvinoita kwegura aiwa zvinofadza vakazovamba kachikwata kachebarura express vabva muoutsiders imomo chikakurumbira chose chikaridza mahits akasiyana siyana pakaitika zvakawanda wanda chaizvo
makore apinda yawo zvakare ka ndakaona mukana zvakare wokutaura naamai Mogi. Imbonzwawo kwaamai Mogi kuti vakasangana sei. Ndakataura navo ma 2014 ikoko kuti vakadhumana papi sei, zvaita sei kona Dembo. Mukoma mwana wangu mkuru.
azodzoka mangwana. Saka takapera tichidiscussa nezvake kuti saka munhu itsotsi ndikabva ndati handichamudi. Vanhu vese vanga vari mumba vana tete vanen'ina vana tsitsi vakatsigira kuti rombe muridi rite. Saka munongoziva kuti kana Mwari vakangotema kuti apa ndopako apa. Aimba ndakati akana chirakadzoka pamumba nanditauri naye. Saka paakadzoka akangosvika kubvunzwa vana tete vangu kuti ko danini ko iyi ndeipi. Ndaiwa ndinongoitaitawo hangu ishokoko asi kubasa kwangu chako ndikuikwi kwandakakuudza ikwiikwi. Saka ndo masanganiro atakaita ende nenyaya yekuti inini ndandamboda kudzokera mumashure nenyaya yekuti arombe vanhu kumba kwedu vese vakuda kuti arombe taranjada. Saka akabva angozongotaura natete ndikataura natsitsi ndauda kutorora handinamboita taimu nababa vangu kuti nditi takambofambidzana zvamwe zvekuti kuti 2 years 3 years mukomanonga tinezvo vakutya kuti handichatodi kozi iromba ndicharida. Saka akabva angotaura zvanzi naika tete kweni munorora sei zvikanzi atoita zvekukumbira vana muchida haana ratomboita vana 2 months akabva atotora mari dzake nobva aona zvikanzi oitete kana tete iyo wakatotanga tenda kumusha kaya manoonekwa uyauonawo kumusha kwenyu zvanitoita next week. Zvinhu zvai zvavanoita zviri fast izvezvo ngoti but ndinotenda hangu kuti pakafamba Mwari. Ndanisinambotarisira kuti ndichava mai vachazozikanwa nenyika kuti ndiriko. But nokuda kwaMwari hapana anodziisa ende hapana anoramba. Ndosingadi masanganiro ndakaita na saka Mademba makazosunga sei kubva kumasvingo kumakuya kunozogara kuHarare? Akaita zvekukumbira vakaenda kunotaura vakatsvaga sadombo vakaita sei vakaita zvavakaita akaroora akapedza. Hapana kana sekuru varipo hapana kana 2 cents dzinonzi dzakasara. Akatobvisa neyanga yasara akavapa mbasera yasara achindodzokera mai kumba torai tangu dzaipapo kana munhu akumbirwa apera anobva aperekedzwa. Zvakapedza kuperekedzwa zvaindozvidawo muchato nenyaya yekuti mukurarama zvakawanda zvinoitika. But takazongokwanisa hedu kuti takachata 1994 makachata kumasvingo tatova nevana vese vakatovapo. Kumasvingo makanochatira kumusha kwenyu mini kandi kwawewa? Inondobva kumasvingo iyo anobva kumasvingo. Saka takangoenda mumasvingo mutauni tichiziva kuti ndo pakati pevanobva uku nevanobva uku. Mushure mekunge mambogara muno muHarare? Ndatova nevana vese. Kunge maigara kupi? Pandakaperekedzwa kunzi ndaroorwa ndandigara kuri. Uchesti paNational FM muchanzwa bata.
chokwadi kanjeka Leonard Msoro nyoka dembo ka the outsiders. Right. Ndati nikati tichingobata vakasiyana siyana vakashanda nawo tichinzwa umwe neumwe achipa umbo wake nekuzivana kwake sezori zuva rekurangarira netidembo ane Barura Express nadembo akazosenza nawamwe wakuru anonzi wamakwira miti timbonzwa panapa kuti zvakasangana sei nawamakwira miti apa. I introduced him takaenda naye akanotenga the whole kit. He had the best kit. He is one of the musician akaita the best kit kubva kunana Thomas Mapfuma na Oliver Mtukudzi. Ne PA yake it was the best. Ndiye the first guy to operate a remote guitar. John Chibadura. Yes. Raipinda karo muwanu. Yes. Achitamba ka dance kaka. He is the first man. Muno Mzimbabwe. Kit yake was the best. Because akanga yakagadzirwa muno local. You know the Mitchell Music. It's an international company in South Africa. Right. It operates now. Then one day now, it comes with Leonard. Ndaenda kunomuona achibva pa 7 miles. Usika kwenda zazo kujoin akazo muno because playing those guitars. Tsaka dumuka wire my amplifier asisenza. Then I went Kumba. Ndokunoya ne kit, ndokumu connector. Manero. That was my first time. Maona kuti apa zvinozvina vanhu varimo. Andozana manje. Uneza zvinorwadza so iwewe so isiyo kuti hati. Nemi mauya ofu. Ndauya ofuti apana kubuda. Andozana. So I went Kumba kwangu ndandotora kit ndaload and pick up track that mfana senzesa zvinhu. Ndara munozana kuti you don't have to know ingoridza. Then he played my guitars ikavaridza. Kaigona kamfana kaya. Ende ziyezve zvanga sizogona zvake iye. Inoziya zvokupiwa kunzi ndo basa ratiri kukupa naMwari nemudzimu. That was Leonard Dembo. Because munhu akanga akakura mufamily imwe iyai. Then he operated man nekuseni. Ina I didn't know kuti tinogara kusame area. Airoja pa one room paseri peclinic. Vamwe vafana vake vairara mukombi yaifamba nayo. Glenview area yanga ya Glenview 1 pa clinic inenge Glenview 1. Achigara mu one room nadzime akatorora. But vaningina vake nevamwe vakomana vairara mukombi. Ndasomboziva. So akauya nekiti kuseni zvikanzi amdananda kuti kiti yei ndikudzori ndikati hauna show here dzimwe dzauinadzo. Zvikanzi ndinadzo mudara manje munozondipa mari ndozochadya mari. Ndikati no ndindakauya kuzokupa just operate. Akabva aenda kubhindura. Aenda kubhindura Rafingora Mutora Shanga Mvurwi Trojan Mine. Nekiti yanga isenza kiti abva adzoka. Akabva auya kumba. Zvikanzi mudara nanchikumbira kuti mundi manage. That's how we started with Dembo. Up to day, I still Dembo. I'm still involved in the family at Dembo. You know, chinondirwadza manje pano vano magitare. Avatarise future one, avatarise munhu akavabatsira two. Izvo zvozvo zviri kure. See, vakakuti tipromote iwewe. They think iwewe you are just pulling out money, giving them, you don't benefit. Ndio problem yaona musician emuno they cannot go up. Hakuna, Omar, I want to tell you something. Kana wauda ku retire, buy a kit and operate it, you make your money. Hakuna chinhu chine mari sema guitar if you operate it nicely. Thank you to South Africa. You have your money there. They're earning a living now. Yes, because vane managers they operate. Unaweza kuti musician aruka ana makitika. No. The higher kit is cheaper. Anongotsvaga yake ka studio kadiki pamba pake koko operate nako and whatever. But makiti manje vanohaya yebasa. Yeah. Kana akuenda kushow anoya kwandiri nini ndine makiti uruda kuinoridza chi ndida unoridza kwakati ndindo unoinstall ma microphones unoda ma drums ma guitars unosenzesa wapedza kuridza just leave and go ndinda kutotora zvinhu zvangu wandibhadhara mari. That's how service ndezvangu. That's how they've operated and they've succeeded. Takamboenda like divasati afa na Leonard Dembo South Africa. Akabvunzwa so zvikanzi Lucky, how many goats do you have now? She goes, I don't know. I last had counted them last year, but they were about 5,000. I don't know by now. Goats? Yes. In Kutindango it was because of Leonard. Tango Pirandego went to South Africa, it was because of Leonard. So, you know, it's a pain when you're going to magitare.
uyu anonzani Mugove, Leonard. Leonard Shakata. He came to me, Musa Hidakita borrowed the kit. I said, no, I don't borrow kit to my musicians anymore. Just like that. Gabi Maria Sounds, I borrowed them my kit and they cheated me about 4,000. Because my Nigerians, they say if they're in the country, want to form a passports. 2,233. He came to me, Omar, it's a story which I'm telling you. He came to me at 4,000. Gabi. Gabia. Vanguard 2 and Gabi, with money 544, a bruso. Right. Vakasika zvantuda 4,000 tasudai marense dana kuita zvakanaka kwaigara kumaflats uko. But imimi papo mama garama atozivana nawo ndaitovaziva because ndaenda kumashows kwavo because hakuna show kana machess up to now I go there ndinongoda zvemagitari akabva auya ndikandamupa 4,000. He left me with a passport iye ane imwe passport yet ndo time yavakaita leave the country. That was my money. Akabva vangoenda akabva vazongoenda anaudzoka ini ndichifunga kuti munhu anoenda kupi haevi he had another one. Ndakatozoudzwa nechimufana chichiri muno muchemadrums cheche wavairidza naiwe he's still here nemumwe murefu uya akanzi aiwa he had 2 passports. That's why he went akabva vazonofa vese I heard they died vakafa ikoko. Saka my point was you were mentioning kuti ana machesi vakafundiswa uku vakaitwa sei that guy but they cannot help him. They are just like that. They will never appreciate munhu wese wemagitari. You are saying it from experience. Yes. No. I've operated nevanhu vemagitari vakawanda nchivabatsira. Unoziva kuti if you take them out, you buy them food, unenge une mari yako. Unoziva ungatadza kutengera mufana mabhanzi kokora ndiro. Unovatengera wopedza woridza wopedza. Kiti yako utora woenda but ava appreciate kuti tenge. Nasho mufana anga achiridza best man manje kwamacheso. Vaifamba netsoka kubva kuchitunga. Aidza kwa Nicholas Zakaria. Nasho aibva kuya kuzopangisa magitari kumba kwangu. Netsoka kubva kuchitungiza mayangmani. Then I end up them giving money. Ndichivadzura vachivaza kuzopractice. Ende vanhu vemagitari kunoona kuti matsotsi. Izvozvozvo zvitaure through me kuti makurambi ndozvakataura. Munhu wese wemagitari. Izvozvo tikafoma band. Tikati tikutsvaga vanhu 2 vanoridza rhythm. Atikuda 1 anoridza rhythm. We are 1. Anouya nemumwe anoridza lead kana kuti mumwe anoridza bass kana kuti mumwe anoridza madrum. Vane band ravo. Vantu vane group ravo vanhu ivavo. So paunenge uchipractice navo iwewe, paunongoti ndiri kumboenda kwakati ndiri kudzoka, vanenge vachiita zvavo. Ukangopinda vadzokera pasystem. Izvozvo ndizvo vanhu vemagitari. Hakuna munhu wemagitari waunoinvite achiya ari 1. Hakuna. That's why macheso akatizwa nevakomana vaya. Hazvina kutora 2 weeks kuti unzi varekodi. Vane mugroup. But haana kumbovaona kana one day vachipractice vanhu ivavo. Vaipractice imomo. Nezvinhu zvake. Nguva yakeyo. Unonzwa itaura kuti ndakandakaisa rhythm iyi kanjani ndakaisa kanjani aiwa ndo yavari kupractice zvavo iwo ufungidzira kuti vari kuita kuti sound ibude zvakanaka. That's how they are. They will never change that. Saka Mr. Makwira poitwa sei pakadai so? It's very, I think inini what I think dai kwanga kuripo kuti vanhu vemagitari vanoitwa educate nemunhu akaita seni. And the one vasinga educate kweni munhu ane mari arikuda kungoita mari navo ovaregedza. That's what we have now in the country. That's why I cannot even manage my kids and Morgan. I cannot do it because vanongo approachwa na anyone they go there. Arikuda kuita mari navo akaproachwa na someone woenda. That's how they are. Kuti pagadzirisike it's very difficult. Vanongo vachishupika vese. That's why vanhu munhu wese wemagitari ka hakuna wakazonyatsoona kuti aregedza kuridza magitari anoita life yakanaka. Hakuna kubva kuna teenage kupo anani ana Zex Manasa vakazoenda kutodzokera kuchechi kuti vaite life inenge yakanaka. And it was because of that. Avai appreciate munhu anovabatsira. Macheso one day ndakabva kumba ndichienda kumauswa uko. Mauswa iyo that night club yepapo pakokora iyo. Uneza akandispota. Ndagara almost 5 years ndina kuona naye. Sikanzi munhu ndaona mumwe munhu uneza ufani hwamacheso. Ndaona mumwe munhu wandikanasa kuona the last 10 years. Anonzi Makwira Meat. He lifted me kuti ndiende pastage. We don't have that type of people. Kana angoita mari chete he forgets you there and there. National FM. Ay.
ndakavakisa imba yekuregister number 1 Vickers Road mainvoice ndinawo Leonard Dembo. yeah ndini ndakatengera Leonard Cressida. He is the first musician kufamba nemota yakanaka muno muZimbabwe. Cressida yake takaitenga 25,000 motikari yakafira namudhara nyagumbo ye tatai achiroja kuti ndakatenga imba kuunit N. You see, vanhu havanyatsoziva chitekete. It didn't do much money than Mazano. Mazano yawakataura that day you mentioned it. You know why? Time hiyo chitekete aipiwa 12.5%. Mazano ndini ndakabvisisa Leonard kugrama achienda kuRTP kana makamadze. Why? Because of the percentage yaipiwa yange shoma. Then I said no. Kana mchiri kumuda pay him 22 or 18. Vakabva I know you can go anywhere where you want. Ivo manje vakafungidzwa kuti inini ndiri stupid than zvakatopusa kudarika Leonard. Inini ndakangwara manje. Ndamuti okay fine. Tikaenda kuna Ralph Murungwewo. Tatamutaura zvakanzi I know it's okay. We am record. Tata record Mazano. You know why? Pawakataura ka ndakati no if I go there I will collect him. Haina kutengeswa stereki. In the sense yekuti rhythm yakanga iripo paitakatanga kurekodwa na Steve Oskili Murungu akanga asingazive beat yedu Sungura rhythm yake yakanga isingabude akanga ane studio pane JNDF Johnson Fresher kuna Foshuku yanga iri pasi ndo patikaendeswa nana Ralph zvikanzi endai ikoko because vaiva varungu zvikanzi enda munorecord. So the first 30,000 copies dzakaprintwa pana Mazano they were not very good. People they didn't know. Tikabva tazoshedza mhondore yeZimbabwe Bothwell naTimon ndovakazoita futi ridhani yakunorekodherwa ikoko manje ndopaikazobuda manje yanumber 1. Ende imimi makanyatsokunzwa kuti agitari no it was a poor quality gitari roda mundo inini manje kana uchiridza pa stage ukaridza off key ndotoziva kuti apa ariza series I'm very good kumagitari. Tikabva tazoshedza mhondoro manje Bothwell ndiye akazoyawoita ndopaikabuda manje. Saka vanhu havanyatsoziva the trick behind it. Chitekete yakaita mari but haina kureza mari ifanike yaMazano because of the percentage. Ukuti anda kubhadharwa 22. Saka mukura imi kuti Mazano. Yes. Ndiyo yakaita mari. Yakavaka imba iyo. Yakavaka ndini because I was responsible now for on Leonard. Ndiyo yakavaka imba iyo. Mari yaMazano ndiyo yakavaka imba. Yes. Ndakatangisa kuvakisa cottage ye. Vakomana vangu kubasa vachitoswera vari kuvachipenda ikabva yapera. Then they moved from Chitungwiza ku unit N. Vagara kumuraini kwagara naZakaria vanga vari ku unit N. Vakabva vabvako anamai moge vakagara mucottage meya kusvika tavakisa the main house ikapera yakavakwa naBeruda aibva kuChipinge chimudhara so right. Jurahoro ye nePev yakaiswa pai yakaiswa neRTP ndo vakatiisira pai vakabva tazovabhadhara mari iyoyo. Ndini furniture yaReynard inorara panesa amai musoro amai mogi izvozvo as it is mbedha iwo takautenga Pelhams zvikagara kumba kwangu inini kuGlenview because ndine 3 houses kuGlenview zikabva dzagara zvazvagara paikapera ndopatikatakura tiche ndio furniture yairumba maReynard mubhedha ana mogi ezvinezvo amai acho vaitokombrena musina inoti baba mukuru vane venyaya vasina kana mubhedha yamukatenga pai yakatofa ndio mbedha yavairara iyoyo ndinakaitenga every furniture yanga irimo. Right. Mr. Makuramiti, nyatsoti taurirai upenyu hwaLeonard muchitanga kusangana naye mimi. Mataura emimi kuti makatanga kusangana naye maenda kushow yake. Right. Right. Ndokubva azokukumbira emimi kuti ndiri kukumbira kuti undimanage. Mushure mokunge mamuudza kuti aiwa shandisa ako kiti. Handiti kusvikira na wapedza basa rako iye akazoya chiti ndokumbira kuti mundimanage. Right. Pakakumbira kuti right ndoda kuti mundimanage makati kuti chikwari. Ndakati kuna Leonard what I need kuti uda kumanage. One, chisiya mbanje. Aiputa. Right, aitakaputa I can forget kuti ndicharizere mangwana. Right, aiputa. Sikanza. Doro. Aimboti apo zvakene papo but izvo zvasingamudzakise maningi. Asifodya pa Queen's Hotel nenzi chikwe. There were 2 clubs dzaiwanzoridzira dzanga contracted ikoko. Right. Ndasenza naye. Ukamutimisiya izvo ndokuti kwanze kufamba ende nakazvita. Right. And I said Leonard I know kuti iwe ukapedza kuridza unoda kurara muhoro. I want you to stop that. Ndinobhuka hotela uite sei urare unoti muhoro. Saka mudhara mari dzacho chichi ndikati and I'm not saying kuti kana urara kuhotela. Sorry my sister.
usazokecha. I told him like that. I'm done, much as he take. Okay, fine. Then we carried on. We carried on nicely. Do you know what in the ndikapedza basa? Kana vakanzi vari kuridza kuChinoi, I could drive there usiku. Kubindura, I could drive there. If you ask anyone, angaridza na Dembo, anokutaura izvo. Saka mimi pamakuti vaufane kukecha yakati azviti zvairevei. Ndikati tasiya mai mokumba zvanzi amudara havazvizivika. So one day now, airidza kuChinoi. Mota yakabva problem along the road. Ndikabva ndadzoka. Ndopanikaona ane gero manje. Ndikati mfana zvinhu zvinokuuraya. If you carry on like that, how can that answer it? But you know, I cannot stop a man. Right. Then we carried one another and Chirizana. I said, President Mtera. I could assign him to Renard and to Vepana. Chief Umdare. Do Unezavan, Vesvanofa, Vema Gitareves, one of Papa Chief. Dopanu Tangra, Chief Fampichemunus Bab. Chivano Magitari. And the one Magitari, Pa growth point the Gega, Panas cannot 3, cannot 4 Bakanak. Dochi machine of our because I don't know she gave up and Dopania John Chibadura, Dopania Keta, Dopania Kasongo, Dopania, and no, they meet one woman, was the Aningagana. Doing a problem, Yahweh. So even I was trying to stop Leonard in Munezinisos. Those are them terror, Pamata Pesatara Tesamotra one. Jim Terror, Pesatara Tesamotra one. Then to have a operator and arena, Amdara and Dina, Imba, and Dinachi, you know. Murimangu inini ndakakura ndakamborera wanana atete ndikagara kubulawayo ndikazobva kundakusenza achifundiswa gitari na Cosmas Nyati akagouya akabva zinosenza pakokora Cosmas angasangana naye kubulawayo akabva yamuno iye Cosmas ambenga ine group rimwe raimboridza I don't know kubulawayo ikoko then auya kunoko yanga iri Spiders vakabva mboridza neka group ikainzi Spiders something ndopa vakazochinja yakunzi Barura. That's where he started telling me Spiders ni 5 notes chakatanga chi. I think 5 notes. Because Spiders in 5 notes nekati step taura but Spiders ndakamboinzwa. Yeah, which means ndo yakanga iri pachi pamusoro mbichani. Akabva opara saka pakokora baisenza airova kubasa usiku. Kana kuti akanoridza nasi mangwana orova kubasa. Then ndo pakazodzingwa basa manje. Akabva basa anchada. So then we operated in arena achintaura all my stories. Oh, fun. Right. Taku operator tese manje. No, I don't want to lie. He's a straightforward man and adi shamari. Mo partizan geta nai. Amore Renard. Kusika anotanga shamari ya Renard, there were very few. Muna kanga sinade kumore sek. Maigumita zurutsunzirana robots. Sunzirana. Pama robots. Even Eric Knight, they used to do that. Kutitinyazo invite atigarete so maybe tatia pano wari part transmission. Then I operated na ini magitari kusika tutona safa. Mazano manje yati pamari. Ndikati ndamutenga stand iyo ndakaitenga kuna album Secure akanga town clerk ndiyo yakavaka imba. Then we operated na my mogi you know friends nads mai vangu tamba tese. Then ndakatenga mabhasikoro 15 ne TV akaenda pa wheel shop tikanosiya TV kwa aifudza mombe. Akanisiya TV yo. Akazinda kumusha nemabhasikoro kukwera madhara mamwe kuboyera vana sekura na bankuru 15. Yeah. He bought them pa cycle yanzi cycle sitenga muna Rizende. Ibatikatinga akaenda nawo. You know, ni kwa muri mimi zvakakubata ese izvo. No, I feel happy now. Because you know, pandikatanga na Renard, I was driving ndandine 2 cars, ndandine VW Combi ne Audi. And was ndandine dzimba 2 kudara. So I was not keen of his money. No. Ndiri kubvira kuti ni zvakakubata ese kuti ayeuka. Izvo ndo zvandaifira manje, andimazona manje. Ndo zvakaita kuti ini ndizonyatsoona kuti this young man ane brains akasiyana nevamwe vanhu vechi vemagitari because ari kurealize paakafudza mombe paipa ane rekodi kuti nhengeni yayi. It's a true story. It's a true story yenhengeni because pahwirisha panovezwa matombo pai road yayi just road inoenda sitosati wasvika kuchivhuye iko kuenda kwaifudza mombe. It's true. So ndakanyatsoona kuti Renard mufana anoziva amai vangu inini ndinobva kuchiweshe panzvimbo. You know, he used just to drive kuenda kumusha atenga magumbeze netennis ngonzi oinzungwidzi ndaenda kumusha kunoona amai ini ndisingazivi. Yes. Ndiye atove mwana weiko. Yes. He's just to drive. Ndima akutomuzonzi mchembera. I say. Achisvika kumbaira nenzungu sanzi ndaenda kumusha. Kuti
kuti waenda kwachiro manzeri kuna nama zvandayo ndina mai ka vamwe vari padhuze patara. I felt this young man. Unaweza kuti Leonard haigona kudya sadza kumba kwemumwe munhu. Kumba kwangu ndoko akatanga kudya sadza. Up to now kusvika afe. Because Leonard akanga ane belief yechiboy. Pese paridza John Chibadura taita 2 weeks isina kuparidza. Ninye kuti vanotamba zvinyawo nana Simon Chimbeta. Saka anzi amdara tinisirwa mushonga. Zinyawo zvabva panapa. Kana mavidhios ese amunochema kuti Leonard why? It's because of that. Asi mudara vidhio vanogara nayo mumba maoko ipo. Vanenge tsono. That's the brief. Haisi wanzwa munhu anokutaura zvimwe zvese haana kutaura naReynard. That was the reason. Mumwe musi takaenda pamushandira pamwe papedza kuridza John akaridza Friday. Isa hatina kuziziva tosvikapo. Tauda kuno makiti atoiswa. Leonard ndo pakaona poster ranga rakaiswa kumadziro ore. Mudara pakaridza John Chibadura kamamunesura. Haiwa mudarandi atingobuda assistant. Unozwa kuti mfana? I could not believe my eyes kuti tiri kutozviita. Tatapinda mupresenter tataimba dzandei vafana vasara vangonzi Leonard amene kwaenda. Uya kundifonera ana Solomon. Tikanzida muri kupi chausa atanyatsozivanwa. Kana makuru mtikuenda ava. Tikati shamwari pane zvaitika Leonard arwara. Ndakutonyeba. But it was because of zvinyawo zvakabva pano nezuro. Akuna kwatikaridza show patikaona poster raJohn Chibadura kana kuti raChimbetu riripo. Tobva taridza. Aiwa never. Taitokanzura show. Because isisuka pandikaoperata Leonard we the policy yekuti a normal person you don't uri pabasa uende kutoilet ka 5. Saka kana uchienda ka 5 uri pabasa ukadhakwa. That was my policy now on the people on the stage. Saka taiti kana tapa magitari takuridza magitari. Because kana kuona Leonard achiridza hapana kuona munhu anombosiya gitari achimhanya kutoilet panga pasina. Panga usina. Wauya kubasa. Pa break usati waenda pa stage. Unotanga waenda. So I had that policy now my system here kuti ndinyasa introduce kwavari kuti muzinzikise kuti muri mauya kubasa. We operated. John Chibadura paridza atiridze. Kuvavazo yakumana ZBC zvikanda kumana koma video chichi zvikanda mudara. Ora tozovapa answer mangwana. Tikati mangwana zvikanzi tikati no it's okay. Tozokupai mangwana tikabva time mudara. Tikaisa video ana topangana paminga naye wokumbirwa nomumu. Toewe tsono mudara. Ndikafa azviite. Because I want to tell you something. Hakuna record yakarelease Leonard kubva pana mazano. Nzungu ndamenya, shiri yakangwara, zvichikwira. Taibikira doro guys. Hari dziriko kuti up to now hatina kufamba dziriko ndakatodzona musi. Doro yes. Taishedza amai vake vobva kwaChirumanzi. Ouya kumba kutibikira hari. Toti amai basa. Tobikirwa hari. Totora mukombe tonwa ina don't drink ndonwa. Toti right atichenda. Ndo pawaiona Leonard yet that belief kuti zvinhu zvangu zvinofamba nechiboy. Ndo zvakanga angori. National FM. Ay. Ndi mdara makwira miti. Ay. Right. Mwana mukomana chawazvarwa pasi pane mabasa okudza midzimu yako. Kudza midzimu yako iwe. Mwana mukomana chawazvarwa pasi pane mabasa okudza baba vako. Regeti nzopata mnai go maimbopira midzimu shuwa here zvotaura makwira miti. Maiwe madonjevo dzezitata kana mazvokwadi vachoti kana oda kuti tiche zvechikaranga chababa vake wanjidana mai uyai kana kuzonditora nemota ndenja undotenga zviye zvake zvomera pedza kutenga kudero utsvaka mugoma wake watenga hari dzedzainzi dzinoikwa mumugwagwa dziya achenga wakatenga makati akanokwana 4 saka atenga kudero ini tobika zvidoro zvangu
ndobika zviro zvangu ndakanyatsa kuti moyo wangu wakati mbembe akuti haribikwi nemunhu unoti mwa hazvigoni chovika opera muhararemu waiva nedzimwe mazizuro aisvikirwa vachitova nemicheka usiwo vachiti ge vachidzana mukati memba chichivuchirira nenge mbira dzichiridziwa achiita chikaranga chake zvapadapo akanga asingadarikiri apo ndipo akanga akabata chikaranga chacho baba vake akagadzira zvakanaka anakana kumboti pakaipa ndobaba hai asi taimbomuona iye waive nejira raifamba naro reretso reriye kureva kuti waisvikigwawo here ipapo ndipo ndisingazivi ndakangokarukapo ndavaona kuti wakatenga zvinhu izvizvo asi zvangogara naiye zvanga zvisingagari nomwe nyangwe chandaziva chibako chake chiya zvibako zvake zviya ndio zvandaziva ndika ndasvika ndangosvika chetakangouya akandibvunza mufara kuti makadi mai makadi chakwauchirana uchira chibako chake wouchira kuda undipa injaisutarovoya dhubhu ini pepepe chipano chakadai iwe pekavo wopekavo wotosuta tose zvapera hakuna unohotira akana chatositidzana zvatopera wadovuchira ndoti zvakanaka dembomavara zvatopera imi muno here chigoko injeera shumba ikwacharumbira muri sivanda ndiri hamudi here mimi kuenda kunogara kuharare chinondinetsa muzukuru nandiri kukuvanzirai unenge uchinda unoda kuti undogara asi unongovona netsika dzemunhu tsika dzakare dzaita ungoona kuti nyange ukasvikapo hapana mufaro wekutivo chibatane nyangwe pafoni chakamboshayirana achitosika zvake ndikati amainoge ini ndava musingari kuzondiona nemhaka ye chakatukwa neherufu rwakaikwa namwari kuchisingadi kuti chiwari muzondiona kubva zvangofa murume hamuna kana kumbouya kana ndinoona mai chii handina mari ndikati mari makore mangani murume wakafa ukakonda kumboti zvikwari mumusevendo igogwa ndokwandabhara guno ndogwakandiperekedza ndichiuya kuno kumba cheti kamwe ndokutozobonako kuti kumai vapenyu kunge pavanogara hana kana kumboti avuye pano kuti ruviri ruchati hazvikeni kana nekuti ukavona uchida kugara unenge uchionavo kuti nyangwe rufu rwakavuya vanhu vakabatana zvino handivoni zvakanaka ini asi vazukuru venyu vana muge vakauya vakakutora vakatuya vanemba yavangaditira vanondisa kupi imba yababa vawoyo inotongwa namaiyo ndiyavo yavakaita zvemuchacho ini zvandaa ndichida vakomana nyangwe kwakuri kuti ndiri mupenyu zvangu changu nyangwe kwachirumanzi kwakavigwa mwana wangu eni vandiisa zvave ipapo ndikanogara ndakarinja mwana wangu ndicho mupenyu zvakangonaka pane imba yakanaka fani kokuri kugarani koko hakuna hapana munhu kubva zvangobva hapana kumbogara munhu kokoko muri kudi kuenda kunogara ndenjanei kana muchirangarira musiku ndenjanei kokoko imimi maibva ikoko muchiuya kuno kumhondoro makadi kungoenda ndakaperwa nomwana muzukuru zveuyu uri panoyu kuchinzi muchandogara panoda kuti muchigara kuno ndokutsvakira nzvimbo kuno zvinevo vavanga nomukadzi wake vavavokuti vanotova nenhambo kose iwo vasina kufunga kuti vakuendesei kumusha kwarenati hamenyevo kuti vanhu kuda vanoona kuti chinonetsa ipapapo ndechekuti pave nomurari mushoma apagarike zvakanaka asi vana vomunun'una wake vanhu unovada vanototi baba yange vakaita chimhosva vanotomudana
wadzoka gogo sukai mwana musikana 20 minutes ito wadi ndongo pa National FM ka tiri kutekaira chakuenda kwa mvura chika makumbo ndakazomba kuna na gogo kwa iwa makwira miti muno waziwe ingakona kumuziva baba musiwa farinadi makwira miti waivapo kusvika chimuviki waivapo iye wakazobva namemugi vobwirira kuno vakadzi vamakwira miti vanondiziveni vose vanondiziva chikatomboendako chatogwa chikaendako kuva makwira miti chikandogara chikakura chiriko kagara uona kuti asi makwira miti mimi aiwadzana nemi zvakanaka makwira miti awaichifarirake sondorapfurero mazuva apindayo kwakauya shamwari dzaLeonard hama dzaLeonard masawira aLeonard vakakutsikai pano pajompani padanga rendove makanzwa sei? Ndakawa manyukunyuku mani ndakafara zvandisina kumbokuberekwa ndichivona ndakanambozvivona asi nokuda kwaLeonard wakakoka mabhururu ake vaifara naye ndikafara zvimwe zvisingaitiki ndikati angokufara ndakatokoda kutsembuka nokufara. Takanzwa kuti makavigirwa mune chipo chamakavigirwa. Ndakapigwa zvinhu zvipo ndakapuwa machira ndakapuwa madhirezi ndakapuwa shangu zvose hapana chandisinacho makokokora ndinongomwa nanhasi. Zvakandifadza. Vamwe vanotovuya vachitokwata asi hativapi vanongotyara vakangosumuka pamba panga kana ndidovodovodo wandisa ndotobva ndovuya muno zvokwadi kuzvigwa zvinhu zvangu zvihama dzemuno wangu waiwana navamwe handidi ndoroampa handidi. Saka mashoko amoda kusiyira imimi kune idzo hama dzemwana wenyu ndeapi? Mashoko andinoda kusiyira kuhama dzemuno wangu ndiri kuti varamba vano mwoyo munyoro vachinjirangarira vavo eno kwakuchinzi imhaka yekuti mari inoshayikwa uye kunoti vaindifungidziravo pandinogara unoku kunondinetsa yangoemba yekobwekwa chirumanzo ndaindogadzirirwa haina kunyanya kusakara bodo yakangomira asi kungochikwanze vanhu ndo vakangopazapaza zvimwe zvinhu ndinokuda chose kuri kumushoko mwana wangu kuti ndinogara hangu pamusha pamwana wangu ndichichera hangu rinda romwana wangu zvava rinyani zvino sekungovona kuti ndingavanetsa panyangwe hama dzaLeonard mabhuru aLeonard ndingavashupa mari haiwanikwi Leonard wakafamba wakaridza nyika yese ikasumuka pakaitika zvakasiyana siyana. Zvakauya sei kuna gogo mazuva ekupedzisira vakazoziva sei kuti Leonard warwara. Asi kugara kwaitavo Leonard hatina kuziva kuti unogara ari muno kuHarare. Hatina kuziva nekuti takapedza gore tisingazivi kuti unogara. Achinzi wakasengwa akauya muno kwaona nzira kumaposera yanze mama dzebaba. Saka vasengwa kudero mudzimai wacho haana kana kuzotibudza kana ndongonyara tikati kuda vagiravo zvekuHarare kwavo ndokuzoti ugore bvuya ukanyanyisa nzira kuda ndopakatuma mukadzi waLeonard kuti ndaunoda namai vacho vavuye ndopachakavona mota chakatokaruka chiri pamukova navana vangu vasikana. Saka chakati kumota endea mapurisa ndiyei ichibva yasvika pamukova. Achisvika pamukova vakaburuka ndimai Mogi chimhorosana paya chikati akuda kwakanaka hako vachibva vapinda mumba tomhorosana tobvunzana mufaro zvakanaka. Ndozowa shoko rotevera kuti maigezai makumbo tengepi
kasinzi tenja munodi minja mchimira kuija ku Nazareti munogadzigwa meso. Moyo wangu ndinowavhunduka, hana yangu yarowa. Ndikati kuchinjinje ndichari ku Nazareti handidi zvacho, handidi. Kaibudu maibudu ndatuma kuchipanjinja munovatora. Saka vasikana vakandikurudzira kuti hainjai munodi munopagwa meso. Chageza kwaiva iye mukadzi wadimbo wakati musageza muviri, gezai makumbo. Ndageza makumbo tobva tapinda mumocha, vasikana ndobva vasara. Tichipinda mumocha takabva kwedu kusina mvura, takazoti tasvika pambodzi ndokubva tiona mvura. Saka takadarika mugwagwa unoenda kumba kwaRenard, rambe chingoenda, ndikati chovhunza kuti tobva tangoramba tichingopfuura kupedza taundi Harare yose tichingomutikuza buda muno mapurazi remachaiva. Takatanga kusvika ndokubva mocha yasvika pachonaya ndoona getsi getsi iri kuinucha muno mumundu. Saka mocha ingochi parupari zvimugwagwa zvaingova zvemanimani. Ndikusvika paya vaya mapostora madzibaba avaona kuitamira vachibva vavuya. Madzimai nanda kudavira, ndakaramba ndiri mumocha iyo kaburuka umhorisana navapostora ake. Madzibaba vakwira vakadii? Ndibva ndakati madzibaba vakwira akadii ndiani? Kukasenza madzibaba vadoenda kuhospitari kundowedzerwa mvura mumuviri. Ndoba ndakarobwa nehana ipapo. Ndichirobwa nehana ipapo chingotipedze kude nzira achisvika nemocha achibva kuhospitari. Vakumhoresana. Ndakagara pachigaro kudai. Asi nzira wakauya akati mode marenza, ndakaramba ndakadai. Handa kumutarira. Saka vobvunzana voti kumadzibaba vakati kachavasiya kuhospitari. Ndakashuruwa uye ndakashaiwa zano randakaita. Ndibvunze kuti koona mudzi madzibaba vakadii ndiani, ndakashaiwa zano zvachose. Vachipedzerana izvezvo tichibva tadi chadzokera kumba kuRevhiji kwavo kuya. Tichisvikira kumba ndobva tasvika, wanike muzukuru wake mai Peter vade kusvika vachibva kuGogwe. Ndokubva tavata. Takasvika uri musi wemuvhuro chipiri. Muvhuro wacho takaenda manhere emuvhuro, takandikati pamubhedha akagara. Wanga akasungwa mavoko pamubhedha, akasungirirwa pamubhedha. Ini njava Renard, ndozvandakamuita ndasvika. Ini njava Renard, ngasu wangonditarira meso. Zvaita sei? Mai ndinogwara. Unogwara unowei muviri wose. Zvaita sei makakona kundiudza? Ndokubva takuverekecha ipapo. Akuverekecha ipapo kasinzi mai mauya here nesikadhi. Ndikati sikadhi kaedoro. Ndikati edoro ndinorimwa nepi ino muno? Kasinzi chaingomwira achichenjegwa kumwa. Ndikati aibo handina munhu. Kasinzi mauya kuzonditora here? Ndikati ndokutora kunjepi? Kumusha kwaChirumanza. Ndikati ina handina mocha yekukutora. Kai mocha dzangu dzainjepi? Ndobakavhunduka mukadzi. Baba muge munopengemi. Munochipanze mocha dziripo, ndina dzindadzo dziripo. Akati mocha yangu, mocha dzangu kombe iripo. Dzimwe mocha dzekusenga nhingirikiri mari gatari dziripo dzainjepi. Ndoraenda kumusha kwaChirumanza. Ndiye hatina mocha. Kachina handina mocha. Manhere manje wavo. Tichibva tadi tikati mumbosara makati chibva chabva muhospitari muya. Tichibva ndadini taenda kumba. Kuma5 okuzvokwedza echipiri. Tikawa mocha ndokuti nhingirikiri mandai vacha makanga ndine kamuri yangu, ndine imba yangu. Saka ngati maipicha ngati we ndikati mukabate foni. Pavakandoti muzukuru vakachibata foni kudai. Saka makochi vakachiregedzai. Ndopakachema muzukuru kuti mbuya vachekuru vangu vafa. Kovagonditi gara vichachapa foni nemhaka yei sekuru vangu vafa.
ndikati unorevesero kashuwa sekula ndifunguche vachiku tichindomuta mukadzi wake kukamuri yake yanovati maimugi mukai foni yavo yakaivo usiku ndikati nyange vhuri usiku mapurisa ashandisunga foni yarira kuhospitali handi tichibva chikwira mota tichinja takasvika kuhospitali kwechimbambamba kuda kuidza takawanika pazara nemota tivona vamwe vobva vachichema muhospitali momo tikati kwavanochemei takatsika ndinoshongana momwe wevabhururu wake achichema undimbundukira mochigogo zvimani manyadziwa zvinadziwa ndakawa kuti hapana zvamungandichaurira ndakashiya kuti ndoita chii ndodiniko ndozvirovera pasi here ndife ndichiri mwono wanga muzvingavadinai asi ndakabakwa ndavakoti tichibva tapinjanga saka takapinda muimba yaivariyo wakanga atopetewa namachira navakoti atoradzikwa saka vakoti vakatimidzika kundibata kati gogo musazviputira pasi zvaichiwana Mwari hapana zvamuchaita vakasvika varungu masistana vamwe varunguvo vakatanga kundibata mavoko kai mai musachema Renard Dembo wedu wainda zvina basa tinoziva kuti wainda kudenga hana kuinda kundota chiuya ipono ndibhanda kubakwa ruoko tokuinda mimba yekunamata yekundonamata tirimo mukai mai musachema munje munyerere mwana wenyu wainda wakusiya ine sivo tegwadzi wavo moyo kuti chipo chedu changa chibaraidza nyika yose nezivarungu tachivaraigwa namagatari zvino tasiwa nomunhu usina kana kuti wakaba wakadini asi nomufaro wakanga achiita ndiwatishuvisa chibva chaenda kumba ndikuti wanike vakomana vokumashava vazara vanhu pazara paimba chibva chagara chivata asi kugara kwaitavo Renard hatina kuziva pandinakidza panzi Renard Dembo wainda varungu manja wanga kuti Renard Dembo hazvichwa gugu wakaona varungu vachiri kuzvitondera zvechokwadi Renard Dembo wainda vachiri kuzvitondera zvecho wakaona varungu vachivaudza kuti Renard Dembo wainda mwana mukomana zvavazvarwa pasi pane mabasa okudza baba vako saka gogo zvavazvarwa pasi pane mabasa okudza mai vako achii chakazoitika mapedza kumuradzika murume uyu chivuno mangwana vachitora vana vavachete vake mapurisa muri muHarare vachibva vati toda kunhombe toda kinura ibhedroom reimaimogi yomba vakinura ndokundotsvaka nhombe dzako dzesuti dzekupfeka kaitora kundopfekedza sekuru vedu ndemubhokisi pamwe chete vakainda nekundopfekedza sekuru vavo vakabvaku vakavuya naye vachibva vavaisa mumba mujaningi vanhu vazara kuzara kuti vatagara takadii kumei mangwana tichiti isi tododa kudenda pachirumanje kuti tichiri chindochengeta munhu angakwirari munhu avate zvarume hati chibva chadii mota yemukuwasha wake ndiye akafa achiti mundisenge naye mukuwasha undisenge undise kumusha kwangu saka vaisa bhokisi mumota mukadzi wakafenja asi afenja mapostoli akavai ndakamahweshurira mucheka yavo ndikati uyu ndowamopuma mukadzi korenati makamukoniwa sei saka uyu ndomoda mukadzi munonga achipa munhurume ndakakanda mucheka yavo kugedhe ndokubva takwira mota yedu nechitunha chedu vazhinji nemota vakanga vaenda chibva tatevera tichiinda kumusha tasvika pataundiship takawanika mota dzazara dzekutsingamidza Renard chibva taenda paimba
tuchibva taradzika iyo bhokisi pamusoro pezicheya rake tokumuradzika ipapo. Vazhinji vari pazhe, hazvanzi dzacho dzakachema dzichiziuraya. Ndikati muchachema chicho, muchachema hapasisina chemuchama, asi kana nyararai munhu adini ainge akanaka. Handini mwana wangu unozoita chichaichai zvekuti chaichai pano pamukova rega andopinda kudenga. Hana chivi nomunhu Renati, hana kuba, hana kumbotuka munhu. Chinyararai zvachoitika, chibva tapedza kudero. Tuchiidza vanhu vakachera guva kuma 1 yeusiku. Achipedza kuchiti hwee ndokugara takangodero nebva tandoviga Renati paya. Taviga Renati takauya, saka mangwani mukadzi watogesa uchiti kwai ndokwirira kumba kwangu kuno kwaRarare. Akagesa akabwira ana makwira mechi, ndokukwira mumoti amakwira mechi, ndokuti akandibhejera kuti mai ukugwanguku vanhu varipo ukugwanguku hamuchavi makandiona zvemunokuruziva handiuyi. Nditi nemhaka yei kandiuyi? Ndatokusirai mbumbi ndavhatiri imba zvose ndezvei, handiuyi kuno zvefuti. Renati waiva nemwombe dzake, aiva nemwombe dzake dzakasara dziri pamba. Dzasara dziri pamba ngombedzi dzakasara dziri munun'uno wake, asi munun'uno wake zoti unoona kuti handaba vakacha ruverevere maimogi. Vakatora mwombe dzeusiku kaita dzekutoba mwombe, vakakwidza mota vakaenda nadzo mwombe. Mwombe 1 imwe yakadini yakauruka mumota. Ndokubva yauruka mwombe iyi haina kuvhunika, haina kudini, ndongoti urudzikiti tora sapano ndomungasepiko. Ndingangoti kuda sapano kuchivhu muzhira, asi mwombe yakasvika pamusha. Asi ndakandisati ndichisipo zvangu, asi vakazviona kwai takawa mwombe yachokuru yotokuma yava paruvashe. Chifume mangwana mwombe wanike veche pamunanga pacho ipapo. Mwombe yakazotoba nomunun'uno wake, nanhasi ndiyo nayo yakachozadza danga ipapo. Ndokubva taditi chagare kacha kuda uchafunga kuti mai takabika doro remvura yavavigiria. Ndokubva tabika kacha zvatabika doro remvura iyi yokugadzira tichava mukadzi kuti hatichibika doro rokugadzira munhu. Saka takagara tikagara kusvika nanhasi hana kana kumboti mai chakati. Saka ndagwara izvi zvichiri panapa, ndakaya ndikatogwa nomwana womwana mukuru. Ndokubva ndaenda kumba kwamaimogi, ndokwandakandorapigwa ndiri ikoko. Ndopandakazowawo chanyaya mugi avhunduka ati mbuya ko sei baba vakarohwa guva here? Ndikati vagere nemhaka ye. Ndikati ichachakamira mavenje vakatora mwombe. Hatizivi kuti tingaita dina, handina changu handina. Kukaiva maimogi kuti mwombe iripo. Ndikati nomwombe kana iripo munofanirwa kudini kurova guva romwana wangu. Saka wongogara munhu wese usina musha wake zvoreva kuti kudii choda kuzvigadzira. Ndopakamuka magopenga ipapo kuti zvose mbuya izvi handizvizivi kuti mwombe dzakadii handidzizivi, havatiudzi mai. Tikachisiye kumaimogi muchikona kuvudza mwana vana venyu kuti zvakafamba zvakadai pana baba venyu. Zvinoreva kuti ndezvamunoona vana ava vachiridza magachara asingaiti zvakanaka. Hamuzvizivi zvinoitika papapo. Vanhu vanofanirwa kuchevedza gwara rababa vavo. Kana mukangokuchevedza gwara rababa vavo muchaona kuti vana ava vacharidza magachara avo zvakanaka. Saka ini ndoenda kumusha, zvendoenda kumusha ndine zvirugweza zvangu zviziyo zvangu zvandakadzvara pamukova. Ndinondocheka rugweza gogo ndodii ndopura. Ndapura ndinokuya rugweza ndoenda kwachirumanzu chose nemaimogi tonobika doro. Modana mabhururu ose aRenati, vose vomuHarare modana tichigadzira Renati, vachionavo kuti shuwa munhu wedu wakagadzirwa wakarohwa guva zvakati. Zvino ndozvandanga ndichiita pamusoro pokuti ndinondigwadza mwoyo mwangu kana achiimba zvinyi.
minutes past 1 ndongo pane chalamina ni driver ka atakaibata kuti dzine penyuro chifamba kane gamba redu ka Leonard musoro wenyoka dembo katichinzwa nhorondo yake senguva yekumpemberera kapagore rega rega ka tinenge tichirangarira kavaimbi vedu ando magamba ka ivo vakatungamira vakatisiya vakaenda asi nhaka yavakatisiyira nziyo dzavo dzinotivaraidza dzinotirayira dzinotidzora dzichitivaka pamwe chete ndosaka muri kuona takaibata kuti nepenyuro koko ndikati pane kambo kake kanoti vamwene nemuroora imi muchinetsera naamwene kudai izvi mwana wenyu kauyo kubereka uyu chii asi kambo kakaimbirwa muroora wenyu here kambo iko kaya yaimba vamwene nemuroora ndapota pinjaimo semuvuserere mupai mugudini papotipotokolewa kwai mugudini pati zvakanaka kudini guyogugu njipinja munoona chichaitika paya amene kuti chaitika ipapo chingava chipiko yokuti ipapo paakati vamwene nomuroora gwapota pinjaimo semuvuserere wachoraira pamukadzi wake kuti vamwene nomuroora batanai mugogara zvakanaka mudzimba zvino paakazoimbira guyogo wakanga ava unei wanga achiona kuti mukadzi asati achadii achada mai vake ndio paakazoruimba guyogo gugu saka iye mudzimai achinzwa nziyo dzakafanana naidzodzo aiti kuti kana shungu ana basa nazvo memoki vanga vasina shungu nazvo kana shungu ida kujakwa nomugaro kwawakanga kaita wakanga kagarika semukadzi wanga kagarika atingamborivondi kuti chinonzi mari inenzi nechambogwa kwakakusina nyangwe kumusha kwake vanga vachinga chambu hanja kurewe vanga singachamburi vokumusha kwake nazvino unonzi wakavakaimba kusaka kuvakaraka yakaikwa fenisi ikoko kuzaka zvakazofa izvozvizvi kanga ato vakaimba kuzaka yefenisi asi sarera hatina kuiona asi kunguhwavo kuti wakavakaimba yake yefenisi ikoko kuzaka ivo mama ngava ndakanambotiudza kana nyaya
amadoterereka ndakazoita mukana wokukurukura naye umwe akamboshanda naye zvakareka Innocent Mjintu inzwa yachipinda mudare timubvunza kuti kwakasangana seiko na Leonard Dembo. Mugaraniwo yangati simbei chaizvo. Saka time iyoyo ndio yakazonge unzi kumugaraniwo kune kamufana kadiki kari kuridza magitari kanogona. Saka panzvika kudaro apa mune makore mangana? Apa ndanda kuchonoshandira 18 years 17 ndandine 17 but ndine 17 vadaro manje ndo pakazouya umwe anonzi Dimba uya anandaura kuti kublawa vachidya kuseri kunhingiri kurestaurant ndakazouya tine shoti wakomana yakadempo ayo ndakazouya tichiridza muzvidomeme kanzi zvido iri kupi? Zvido iri muno muyenu mumusoro kanzi mfana kutokuda inini munodida kanzi ndobva ndanzi ndikupe $10 yanga ichiri mari yakawanda naDembo hanzi yanga iri mari yakawanda patime yacho iyoyo nini wamangwana ndikutouya ndichikuita se ndichikutora yanga iri Sunday yatakaridza alright unouya unitora ndaida ungoona nokuti zveishuwa mangwana acho akauya ndobva nditora anditora kudaro ndobva taenda kuya achiri kupracticira muningire inonzi pajongwa apa uchikwidza yainzi chihotera pamusoro yacho Matfield paRose & Crown ndopaipractice paRose & Crown ndasvika paipai ndasvikowana vakomana vachi maybe pamwe ndakutotaura nyaya yekuko but ekwaifilm John ndio payakaita se aiwa handei nayo ndasvika paipai paRose & Crown ndasvika paRose & Crown kanzi mufana anogona gitari uyu mbomupai aite se timbonzwa kuti anoridza sei but vanhu vandakasvika varipo handoziva ndogara kataura vandakasvika aripo angari Donald Gogo angaripo ipapo ndiye anga achitoridza ipapo paparhythm apa Dembo angatizwa nevanhu neboys asina kana vakomana nini ndasingaziyani nepaipai mashoko evakomana vaya alright ndapiwa gitari paipai ndaridza gitari rariya fara futi Dembo kuti mufana anoita se anorova uyu ndobva zvanzi mufana takutoita se takutokutora apa uyu Donald Gogo angaita 2 shows last week sekuti akapinda last week ka ndobva vaita 2 shows dzeweekend iyoyo Friday Saturday and it following Monday yacho ndiyo yandakauya kai Monday ndobva atonzi pay mari yake achipiwa pay nekunzi tatenda taonana ini nandisumune but ndamuziva ndamuona but kuti nanzi iwe mana takutopaipai ipapo makuseni takutonzi practice takutopractice paipai uvesa tapedza chingopedza kudzoswa kumba handinazodzoka ndega takatozodzoswa naye Dembo pachake ndobva atombondipa bhachi rake chaire rimwe rarine zvimagamba apa pazvimaningire kudhara aya anoti ndisina jaketi kwaiita kunge kakutonora ndobva ndiperekedza chinondisvitsa pamba papii pandaigara ndobva asvika chichi kanzi aiwo takutoita se fanira kutotora problem ndobva ndipawo futi mari
moti apa anga kutoziva kuti taita sei inini apa kumugara newe ka ndini wacho ndakabata futi ikoko ndini ndakabata ikoko kaupenyu manje kakuenda kachi apa vandipa mari kanzi this week kwakune mashows kuSt Mary's musi wechina mangwana futi akatomukira kusena achizonitora kuti kupractice nchienda futi kuchi kupractice saka kumanje kwadembo kubarura makamati imimi kozoya papati inini ndo papa zoti angari painzi zvitsai ainzi zvitsai madrums ndobva pazouya ainzi Livson mukoma waningiri chakanyuka ndianga madrums paliti panga panaiye ndo bhendi racho uko manje uko kumukaraniwo vane mashows etouring ayayo paitendererwa ka zvokuenda masango kana 21 days kana uku kwaiendwawo futi madays akati kubarura kusvika musi wechina kwakune show kuningiri kuSt Mary's ipapo ende yanga iri first show yangu inini kutoridza muSt Mary's mo taenda pai kuningiri kuSt Mary's kuyakwe musi wechina maandabarura ndanda ukasatataura ese muwiki roro rasvika kudhona chibva wiki roro pachitwa mashows iwayo iningire anoita kuSt Mary's aitanga nemusi wechina nokuti angopractice aitobva Friday touring aitoendwa 21 days china manje nini ndaenda uko ndasvika uko china ndobva taridza kudaro inini mwoyo wangu aindiudza kuti handisati ndakuda kuuya kupi kuno ndikati nini ndakamboedza kunyepa ndikati nini ndinoda kuti ndinotora bheze ningire chitupa ndakasiya ndaunotora chitupa kuhange so ndichitira kuti mashows eFriday mangwana ka ndiende nemugara neyo unoziona kanzi zviite vakaramba nganzi azviite tinotokupa mari yese ovha noita zvese everything ndakapiwa mari papo ichiri mari mamheyo ma$70 yanga iri ma$70 here but yanga iri mari yakaita sei one show iyo $70 ndiyo mari dzataiwana kupi kumugara newe after mashows pamwe Friday Saturday Sunday zowana Monday ako but yanga iritori right yanga iri mari yakaita sei yakanaka uko ndakaipiwa ne one show ndobva anzi transport uda chi ndobva zvese kanzi aiwa unozoenda tapedza basa tazopedza basa manje ningire kaemba kumana ndarasisa avo vasati vakuziva saka manje ndichaita sei pano avo mangwana tiri kuenda kuningirire tofanira kuenda touring kariba vakatotemba neni ndine rhythmist wavo ende ndine ava vandipa mari ende vatondikara pamba una kwauri kuenda ende netaurwa kunzi hakusi kubhadharwa yakabva yakavhwa zvabvarwa ipapo kubhadharwa haya taiti apa dzapfungwa dzangu ndega manje semafana mudiki ndobva tadzoswa show yakapera makuseni azodzoswa museni ndobva asvika futi Friday ndichisvika futi iyo yanga yatambirwa nevakomana achisvika futi ndobva ndapiwa futi imwe mari pamusoro yokusara nayo nzava noti kutoona kuti apa apa anga kwakuda kunoedza makuseni ma5 ndaningirika apa noti ndada kutoloja ndega nokuti mugara newe mari yaikwanisika yanga yakawanda zvokuzviitira zvangu tunitega semufana checheche tichingoya munhu muvhura achigara kwake uyu achigara tichingoita se unogara ndega ndarara pai hope ndobva handinzokuseni makuseni kuma9 makuseni nokokokoko ndiani apa ndine hope ndavhura pai ndaona ndiani
ndimukotodzi mukoma waLucky Miriki akapfeka uniform kudhara akutoti tiribatana aigara nechekumusoro uko ndichigara kupisa akaiuya achinditora tichikwidza kunoku wanene ndineope wanzako usati wageza usati waningirika handakambotsenga kuti apa vari kuuya vachinditora kuti ine ndingamboda kuti handisi kunzwa mushe ndakashagumzirana akara kumfana uzi chii chiri kuitika gumzirana mudza kuti inini mukoma handisi kuita sei notanga handisi kuenda. kaika kuti akandiona even kubhawa kwaya anoda kutoti nditomutengera doro kunzi mfana iwo ndisi takakuita sei atinewo kupi mugara newo mfana saka kana sina pamumba ainzi ndikuita mari apa ona mutengera kana sinawo msati atenga aringeri tongoti nyaya kuti mfana utongotenga chidoro saka imimi wedze kuti dembo haabhadhari arina kuzomboklika kwamuri aiwa harina kubvira ipapo kuti ndapiwa mari nenhingiri handinoti vakatraya zveshuwa kutondichengetedza nokuti patime yacho iyoyo papakatooma nokuti hapana chichemo noti nini embo akabva atora ndobva atondiita mufana wake chaiwo padhuze nokuti zvese even kwaita pamwe kuenda kana kufamba kana kumba chaiwo kwavo koko vana mai mogi vese vakanditambira sabamuniniwo zvakanaka plus ndandiri mufana mudiki pavanhu vese saka ndakangochengetedzwa zvimwe zviro zvokuti unoti mabhendi zveshuwa anga aripo vana John Chibadwa vakambouya nekuseri nevachida nemari but zvakaramba nokuti ukonda ndatoita se atobatwa zvakanaka zvokuti vaitoona kuti zviya zvaitaurika hazvisi plus pamwe vatogadzirisa zvinhu kuti zvemumashure zvese zvazvamuoda chaivo. Saka imimi kuenda kwamakaita kuBarura Express ndepari makatangira kurekodha uyezve yanga yapedzisira kurekodwa ndeipi imukizoti muchitanga kupinda mustudio? Yanga yatanga kurekodwa yakapedzisira ndiningire Ruvarashe yakanganiswa Ruvarashe ndiyo yanga iri yakapedzisira kuti irekodwe neyoyo. Isusu takaita masingles akura kutani nazizi
Yanga iri masingles era. anga ari masingles Kukura kutani? Na 7 singles. 7 singles. Na Zizi. Anonzi chimave kuti 1 renge rakareba ndio ma 12 inch ndo vakaita se rakatanga sai makatanga na kukura kutani. yes Vamazoenda Zizi vamazoita se ndobva tatitei zvakaitika paipa chinzi vakomana vakatizwa zveshuwa vakomana vanga varipo vakomana zvavakaita vanga varingirika vakati rekodhei varekodha but vanga varekodha tekete yanga ine keyboard ine magitari mamwe anga asiri kufamba zvakanaka ndo atakanosvika ita recorrect ndobva pachizoimbwa ndobva paitwa recorrect chi maningira amainstrument angaripo chitekete yanga yaryeswa yatomborekodha ine makeyboards nemagitari pamakauya mimi vamasvika kuiita futi ndobva tasvika kuita hatina noti kwakanyanya kukanganiswa kuningiri kumarhythm ngoko lead yanga iri right nebase zvisiri kubuda zvakanaka plus ine makeyboards ndobva takasvika ndobva taita se taningi noti vaitoda kutoti yese yobva yaningirika potangwa chi nyuwani tikati aiwa no ngatingoita se ngatingosiya iyo iri chi iripo tongogadzisa zviripo ndo saka chitekete original chacho musati maigadzirisa imimi base ranga rakalidzwa nani base ranga rina zvitsari ranga rina tisati taningira ranga rina Shepherd Hakim rhythm yanga ainzi Benji then lead yanga ina iye Lembo ko drum ranga ina ayo ranga isina Levson yanga ina anonzi Simba ko Cosmas nyatanga enda kupa Cosmas nyati ndiwo vaive kutiza uve group rekutsakuenda vachizouya ava noti history yacho chaingoma totomupedza Cosmas ndiwo wekutiza na Cosmas vamutiza Dembo vakatiza Dembo ndobva angari Cosmas Kidson Madzorera na Chris Zimbiru na Chris Zimbiru ivavo Chris Zimbiru ndopa kuenda kwavakaita ndopakaya na Shepherd saka ava vakati vaningirika ndobva meno kiti yaifanira kunge yakatengwa yaida kutengerwa Dembo saka Dembo ifanira kutengerwa nani pane anga sponsor anga mutengera kid saka vana kid vakaenda nerweseri ndobva vanosvika kanzi vana kid ndobva vakuzviita iye Dembo manje nzi ndini munhu yakatozvirealiza kuti aiwa hapana Dembo apa zviswiti ndokuvhara kwakaita sei vana kid manje vanga vabva naye zveshuwa kumashure but ndokuvharika kwakaita sei vakutendera nerusanyindini Dembo tipe kiti uya ndobva vanorambirwa saka kuti achizodzokera kuti tata ako kwakwatozara kwakavharwa manje nokuti vanhu vanga vatopo drama vanga topo rhythmist anga topo iye lead apo bhendi rakuita sei saka vakatombopedza nguva vasipo vana kid vaya ndopa pana Levson manje pakazenge paina Levson pakurekodwa bye uyu vasiya kudaro ndopatakazoningirika iwayo takuita zvese izvozvo tina na Levson Dembo mazano ndimi makaita mazano aita mazano ine 2 versions futi ine kutanga kozouya futi taita re-record mazano wesinoti ndakatozoridza drum futi ipapo pana mazano aridza drum pana mazano nemarhythm ridza drum nemarhythm dzanga dzine masabu here kwando vasina masabu aiwa kudhara masabu papasina noti nini kokuti muzoridza drum chichaiti
kuti izoridza drum zvakaitika ndezvekuti uyu kid angarwara. Zvakaitika akarwara pakuendwa kurecording. Saka recording yaida kutoti itoitwa, yaifanira kukanzera. Ndovanzi alright, nini noti kumashows kwataita ndaingonotambira hangu nichingotamba nekuti ndandingori drama andimanza kuti tairidza magaba chije. Saka zvazvingori but atingatadze kupinda. Tingatadze kuita sei? No plus ndondiona nchimborova zvangu kana practice room tichita sei achiri manza ngonova madramu anorova innocent anozona ndobva langoridzawo madrums bye mazano yayo ndobva yatoitwa riningiri ndobva yabuditswa ndobva larova uyu akatokundikana kutouya kuzoita sei tozoridza madrums ndokubuda kwakaita chi mazano. Makatozomboenda here kune right. That's 29 minutes to amara waterereka. Taita kudongorera kwa mvura yacheka makumbo. Andambwedzawo kuma 5 kuma skati zuva rovira. Ndambwedza kuti ndibate amai Mogi. Mai Mogi. Atimboti turudwe katimbotaurawo panapa. Atimbonzwa kuti wakomana vari kuzvifambisa seiko mazuva ano. Zvikanzi namai Mogi zvikanzi ataura namakwira mita ndiye anga ari mukoma waRenard. Andina chekutaura newe ndikati zvakanaka. Kochingondipewa nhamba dzevakomana alright. Ndedze kutaura zvikanzi unopiwa futi namakwira miti. Tada kuti nzwa kuti wakomana kuband riri kufamba sei kubva pawakatangira kusvika pari zvino pazuva ranhasi. Mai Mogi watsika madziro zvikanzi hayo unopiwa namakwira miti. Chokwadi kasezvo manzwa gogo wachipupura paipaika kuti mazuva apindawo chokwadi takaenda ikoko ndaiveko kwavaipuhwawo chipo chavo chokwadi. Chembere yakafara yakapfeka wivhi yakapfeka wigi yakapuhwa wigi akarowa costume gogo wakachinja ukarowa African attire. Magumbezi haikona kutaura ma2 in 1 aya aidaika ninge mashanu here chaiyo plus solar panel neredio ipapo zviri komakatoni echikafu mafuta ekubikisa raisi unozorida neshuga netsvigi nemunyu zvese papo. Chembere yakafara zvayo. Vazhinji vakaenda ikoko kam
tiko naiko tiri kungoenda hapana kana wekwadembo kana mumwe chete. Madi kubata yokumhuri kwawo tafamba neumwewo. Mutori wenhau yekuherald kaanonzi Muzari Goti ndiye akati aiwa vekwadembo kumhuri yekwavo ndiri kukomuniketa nawo, ndiri kutaura na Tendai ndiye wandiri kuwadzana naye kuti tinge tichifamba tiri pamwe chete. Asi pakazosvika musi wokuti tichienda wachewo vachitoti tosangana mberi. Vakazokwana nguva yekuti vachinosangana hanzi foni yakabva yadzimwa. Zvavharana zvakadaro. Chokwadi vanhu vakaenda vega. Tikasvika iko tikatoona hapana kana ivepo kunze kwaiwo gogo chete twazukuru twawo tikoto nevavakidzani. Brai yakawitwa. Vanhu vakapembera vakafara. Izvozvi musi wesvondo nezuro rimwe zuro musi wesvondo kwakaendwa futi musi wa9 wacho wakashaya dembe, kwakaendwa futi nevamwe vanga vasina kukwanisa kuenda, vasina kubudira kuenda pape, vakaenda futi zvakare nezvimwe zvakare pasuru yekuendesera gogo. Imbonzwai vamwe vacho ava vanga varipo ipapo. Makasimba here. Tosimba yangu ndizi. Sure, sang like kumene. Ine ndiri muimbi. Nasi uno ndafara tichisuka muzvimbo yeBeatrice. Tichiona panogara amai vaMuchakabvu Lena Dembo. Lena Dembo munhu ataiteera isusu tichikura ndiye akatiinspire munyaya dzezvimagitarizi. Hongu vanamukoma Dhiwa vakazouya ndo vatakazoteera tikazotomutsawo vanadhiwa nekuti vanadhiwa vanga vamutsa mukoma Lena Dembo. Ndo vanova legend yacho. Nasi ndafara ndikunzwa music yamukoma Lena Dembo iri kurira panapa. Mbuya vachitamba zvinhu zvinofadza, zvinoita kunge uchachema asi zvinhu zvinofadza. Chandingada kuudza mhuri yeZimbabwe ndechekuti aiwa tinotenda nebasa rakanaka ravabata, vanhu vakontribhuta mari dzavo. Ndaona magrosari anotyisa. Nasi uno as an individual you cannot go into a shop ukatenga zvinhu zvandaona zviri panapa. Hazviita asi zvinoda kuti vanhu vaite mukomba pamwe chete nekuti chiuru achingakombwi nerume rimwe chete. Ndafara chaizvo. Sakumene ndadzidza zvinhu zvakawanda ipapa. I think iwo ndichaonawo makombosini achateera zvandadzidzawo mumwe wacho muchazonzwawo tichinge tichiimba. Aiwa ndotina mukoma Mwari ndotinda nazvo. Ndonzi Moses Mtise ndabva kuHarare. Tiri pano pamusha paGogo Dembo. Takangozviverengawo munewspaper kunzi Gogo adaidzirwa chinhu chakanaka. Tikangoti regai tiende semuimbi wataifarira zvinhu zvakatipa shungu yekuti titsvage. Nyangwe tarisingazivi kuti pamba pavari kugara chaipo ndipapi, asi taita shungu tikapatsvaga tikasvika tikaona paitwa zvinhu zvikuru nevanhu vanga varipo vanofarira Dembo nekuda kwemabasa akaitwa nemuimbi Leonard Dembo. Zvaratidza kuti music yake haiperi, iri kuramba ichingoenda nemageneration. Toda kungotenda nezvaitwa nevanhu kurangarira mbuya Dembo. Wasara wari kufara zvisingaite nezvinhu zvavaitirwa. Vaisirwa masola, vapuwa magrosari, mapoto, hembe, nyowani, bhutsu. Vaitirwa zvinhu zvakawanda zvinofadza. Chingotenda kuti nesu dai tagona kuitira vabereki vedu zvakanaka. Tongotenda naizvo. Ndoda kungotenda vanhu vese vakwanisa kuzoona mbuya Dembo kuno kuMhondoro. Little did I know kuti vanogara kumusha kandinobva inini. Tatobatikana tichisvika pamusha tiri kutoona varipo paritongorakidza kuti ndigogo vechikuru, zvinorema hazvizoshaike. Asi ndoda kungotenda Mwari nevanhu vese vane zvavakontributa, gogo vafara, ende tinongoona kuti kunamata kwevanhu kunooneka nemabasa. Zvaitika pano toda kungotenda zvese zviri kuitika. Ndinoitwa Mai Mtizi. Murume wangu anonyatsoda Dembo ende zvatikurudzira kuti tiuyewo kunoku tizoona zviri kuitika. Neniwo ndotozopedzera ndamufarira nekuti kumba kwedu anoridzwa. Saka toda kungotenda vanhu vese nevashamarari vari pano kuti matiitira chinhu chakanaka, gogo vafara ende havanga vasingambozvitarisire asi maita zvinhu zvakanaka, vese vane zvakanaka zvavabvisa. Mwari akuwedzerei. Chokwadi ipapo pachiitiko ichochoka chembere yakachema, kuchema misodzi chako gogo, kuchema misodzi, asi vakazogumisira vazofara. Manje muri kuchemei gogo? Zvikanzi ina handisati ndazviona zvakadai izvo, ndakagumisira kuzviona mwana wangu achiri mupenyu. Hameno sawira waReonard Dembo ndiye watikatokwanisa kutobata nekuti kuti vatipewo kuti
vapupurewo kuti zvakaitwa neruzhinji rwezimbabwe vanoti kudii nazvo nekutambudza kuti pamwe tikabata yokumhuri tozombotiko zvakaitwa nemhomho yezimbabwe nemhuri vateereri valenati dembo munotiwo kudii nazvo kuna gogo asi zvaramba zvafowera zvese yaroera padombo nekudaro karegai tibate sawira wacho vamakwira miti kuti vambotiwo turudwe zvishoma muchidimbu sezvo nhambo dzacho dzadyana kuti vanotiwo chii pane zvakaitwa nemafanzi asawira wawo. Halo. Halo. Makadiko baba? Ndipeni makadiwe shongo. Tiripo zviri kudi? Tiri kungodaro tiri kutonyara womari. Munyara neko naye mukoma makwira miti? Ndaifunga kuti dembo kune vanhu vachiri kumurangarira kukunda isisi hama dzacho vana nemukadzi zvese pamwe chete, including even nevakadzi vangu inini. Zvinotonyadzisa. Sei madaro ngo? Uneziva kana makaita chido chokunovatsvaga, makaita chido chokunovapa grosari, makaita chido chokudzokera nebhutsu nevamwe amai vari kupupura ezvinezvavaka, zvinotonyadzisa because isisi chai hatina kugara takazviita. Zvinotonyadzisa. Ende ndakuona manje picture yekuti ndokusaka vana vari kutadza kubudirira, pane ari kuvafurira maybe kuti amakwira miti kana kuti vamainini vangu here ndisitatadza kuti vana vabudirire, ndisitakutozvipa mhosva. Neguva razotaurwa naamai ndofunga ndakambokutaurira kuti inini kuti ndiite tako raamai zvanga zvichindinetsa, but matauriro amaita nemaendero amaita aitingi ndaakutokudhiraivha mota kuti ndiendewo ini ndonovataura kuti amai atiitei, kurega kuuya kwavo kusauya kwaadzimai, kusauya kwevana guva rinotambwa azvichinje zvinhu because tinenge tina amai vacho. Shungu yangu ndeyekuti ana moge vabudirire because isisi takura tichafa, vana ndo vachasara. Saka munoreva here mungoma kuti izvozvo zvinogona kukonzeresa kuti mhuri isabudirire? Nechibhoyi chedu chatanga tichiita narenati ndifunga amai vacho vambotsigira, ndanga ndakateerera zviri kuratidza kuti ndizvozvo, ende kana ini ndakagumbuka mwana wangu abudirire. Saka zvinongova ndizvozvo. Saka amai vanga vasingawani rubatsiro, vazobatsirwa nevatorwa vatisingatomboziva, vasingaziva. Vamwe vacho amai vataura kuti handitombomuziva dembo wacho naasingaende kumagitari kwake, vaingonzwawo rekodi ichizwa nomurume. So omari ndabatikana nazvo, handidi kunyeba. Mukoma chidzidzo rudzii kunyanya kune isiso vamwe kwete kuti hanzi vemagitari cheneso vamwe tisiri vemagitari? Ipapo itofunda kuti unodiwa nevamwe vanhu vausingazive omari. Ndo zvazviri kuratidza manje. Uneza demba akafa kudhara kwaane 20 years zvadarika, but up to now kune mumwe munhu achiri kumurangarira, arangarira kunotsvaga amai, akazorangarira kuvaendesera sipo yekugezesa. Omari uneza vanhu vakaenda kuna achikumbira kuti kana uchivaziva uvaunganidze ndingonovatenda ndichinyatsovaona personal. Ndinokumbirisa zvikuru kuti unditirairi kundiitira izvozvo. Handitika. Aiwa, mukoma makwira miti tinopa kutoenda zvikuru. Aiwa, ndatenda vanhu ivavo vakati musagumbuke kuti makaenda mega, amai ivavo vakangogara vari vega, saka vasambotya kuenda kunovaona, ngavaende everyday, hapana anombovasitopa. Handitika. Muroora vana vazukuru. Inini ndini mwana wacho, mukoma wadembo wacho, kana ndichinzi ndinozviti mukoma wadembo ndini wacho because ndindanga ndichingofamba naye kuenda kumusha kwake yachienda kumusha kwangu, saka vasamboneta, ngavarambe vachienda. Ndopa kutoenda zvikuru mukoma. Maita basa. Andi Mr. Makwira Mita. Right. Ruzhinji rweZimbabwe. Muriko here uko. 779-134 pane chakatombotiwo turudwe pamaminitsi mashomanini asara yaya. 779-134 yaro Baba Umari vakoma. Aiwa, ndatenga kundini shekede padharo enapo. Ngoma shekede. Baba nhororondo iyi yakaoma iyi, asi chandongonyanya kutenda hangu vanhu vakaenda kunobatsira gogo, koseta pana mama apa, pana amai tendai apa, zvakuratidza kuti ivo vanenge ndo vaitosasamuka kuna gogo kuti vagara vachinetsana. Sei madaro imimi? Atakuona zvakuitika, vakungotambirawo vari kwavo, ingade vangobatana, akomana zvotirwadze. Ndatenda hangu. Aiwa, pasene Baba Umari.
ready alo yebo Hello? yebo baba alo Hello? yebo makadiko Oi, Martin. tiripotora nani Kana tapasanga. amsunya tunzika zvakanaka mukomaridzai zvakare nhare tinyatsokunzwai ndofunga pari kuita dambudziko ipapapa national film radio alo Hello. yebo Makadiwo. chipeti makadiwo Ibo ndambuka ndo Grendero. mukoma mbukando zviri sei Zviri right. Vale nati demba wanga vane zita rihombe chaizvo ende music yawo tiri kuifarira. handiti Zvitwa na mai dembo izi ya zvatibata bata. Saka dai zvanga zvichiita matirero kasohuka wakakuti pane mazita vakuru havatukwe kana kayake kekuti izvo kana kokuti usatambe nenyana rangu kwandiri goridhe zvakanaka ano nichirapamo Hello. makadiko Ini ndinetwa pasi uchiononi. vachiononi muri kupi Mogeni natendenga vasunure. alo Mogeni natendenga vasunure. handiitika Vangakanganwa kukanganwa baba urawo zvakadaro. ndatenda mukoma wangu seven 1 Oh man, gogo njusu. njuzu Ya, ndabatikana. Ndakabatikana musi ndakaendako. Nhasi ndazobatikana vese manje kwezi zvinhu izvo vanga vasina kugona kuzvitaura pane vanhu. Zvandirwadza. Mai Morgan ngavashadaro vedu. Zvandirwadza waumari. Ati maita henyu research ndaifari. Murambe makadaro mwana wamwe aindi wese. Muite research dzakadaro tinyatsonzwa nhoroondo. Ndatenda hangu. ndatenda hangu handisirini ndanga ndichitaura ndigogo vanga vachitaura nini sebasa semushamarari semutsvagi wenhau semutori wenhau
kumboita basa. Nekuti musoro wenyoka dembo chero akazvarwa nagogo vaitozoti vakazvarira nyika anga asisiri wavo vega, dembo anga ari wemunhu wese. Ndofunga kana chiro muso wakaenda wacho vachinochemwa, vamwe vacho vaitotungamirira parufu pazitomborika kana hama dzekwadembo ipapo, nekuda kwokuti anga azvarirwa nyika. Saka izita ruombe chaizvo chaizvo kana zvangofanana chiri nemunhu anenge akazvara mutungamiri wenyika, watozvarira nyika tokangano zvako zvezvo kuti anzi ndewangu uyu aiva atowe wenyika, nekuti ane zvaanenge akaitira kunyika. Asi kana tiri Satani sesu anapoto njere, tikangoenda tinongoendawo nerunyararo rwedu, sezvo tinenge tabva kuimba yerunyararo, sobva tangonzi rest in peace zvakadaro, sobva zvangoenda zvakadaro, nokuti handina chandakasiya ndaitira wenyika. Asi vana dembo avakaita mazuva nanhasi noti chirungo wavo ari kutirayira, ari kutivaraidza tichitapirirwa zvedu. Pungwe munhu achiridza, ndanzwa vamwe amai achitaura kuti ndo dembo akungoridzwa kumba kwedu, sezvinonzi hakuna vamwe vaimbi. Akuratidza kuti munhu iyeye haatombodina dembo, anzi nini handinakatombomona dina dembo nandisingatombomuzivi. Ndandiri mwana mudiki paakashaya pache papo, asi nhasi ndauya panapa. Halo? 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 Yebo. Halo? Ndofunga paita dambudziko apa. 8 minutes to 2 amaro aterereka. 2 o'clock unobva ndaoneka vandokusiyai muna muolo wa mulaudzi. Zvinowanikwa mukurarama. Ichi chatinoda chete tida kuona mhuri ichibatana vachifambira mberi. Tendai namuge tida kuti vasiye mbiri, vadarike mbiri, pakasvika baba vavo vadarike ivo. Tovasimudzira tofamba tiri pamwe chete.
779 ready hello Halo Baumari. baba Makasimbe. andosimba wangu inini Baumari kutaura chokwadi chaicho. Tendai na mugenda kuna kwanomboenda. nekuda kwe iwe vachigona Kuita hunwa vari kuita iwo. iwe vachigona kuridza makitari Hapana kwazvinoenda nekuti tasemo namai vacho vanofurira vana kuita zvichakafumuka kudaro. Hazina kunaka Baumari. Tinotenda mune basa ramunoita. Tinotenda chotendedzeni. halo Hello. makadiko Masese wa mas. chasira masirawo Ya ini nangchada kungotaura ka ndichikuti dai ana mogeni ka waona zvinoita Peter Moyo haadina gogo wake. Anoda gogo wake, anochengeta gogo wake saka ina handizivi vana mogeni vari kuzviwana kupi zvavari kuita izvi. I think ndo contribution yangu yekuti kana iye akateererawo mogeni natendai ngavadzidzewo pana Peter Moyo katenda hangu. ndatenda yangu halo Mari. baba Ise. muse Zvifana vakomana avo vanga vasafurirwa naamai. Zvinhu zvavo hapana kwazvingaenda. baba Vakaona zvavo mari yakawanda sei kunyange vanadyiwa sei. Asi ngavasadaro zvavari kuita. aiwa apa hatingamboti munhu anofurirwa because munhu kana wamunhu mukuru hapana kufurirwa zve Iwe amweni muroora havadzidzani basi manje vana vakupindira paya amweni muroora. kuti vana vakupindira vakupindira manje zvokushako iwe ungati watorwa ungati handei toona mbuya wenyu towapa zvipo imusipo wakambozviona kupizvo wakambozvionawo pasi pano pese izvo zvakafanana nezvezvo zvakatoitika vari kupindire zvaamai vari kufurirwa naamai danga asamai zvinhu zvese iwo amai acho ari kukanga kuti vazoone zvavari izvozvo ndimbuya iwo wakabereke murume wawoyo ngavasaite hosha iyo haizorapiki zvachose vaita basa ngo
koloko ndo nguwa pane Channel FM kama ready alo Alo mkoma mani. makadiko Ndipo makasimere mkoma mani. tiripo Ndipo rizeba. ngototarika nalo usiku hivi Ayo unogona mkoma mani. Ndakateera pesa apa. handitika Ndiretu wakasamwe ndiri kuchinoi. ndopa kutenda zvikuru mukoma Ndotenda kwazvo ndikuchipa nhoroondo ya mkoma dembo. mai vafarira ngoma dembo Ndaivafarira ndakambotaura palasi time matavire mkoma dembo ndowaimba watinofarira. handitika Kana baba wangu mudhara wangu wanosimudza masimbi izvo zvaana kurara akaisa nzeve pareti. ndatenda hangu Ndokutenda mkoma mani.
ka Morgan Dembo and Barura Express kambokanziko kutsika matsimba ndo damba refuroro vakatanga kurova irori kam unonzwa sei vakomana vane chipo ava kana izwira Mogiza tenda yakabata lead guitar unonyatsokuona kuti aiwa ka amushakabva pa dai vakaramba vakadaro vasaite zviye zvokuparadzana zviye vakure vakadaro unoona vachienda kumberi nini amaroterereka mwari wakuitire zvakanaka zirangonzora psona national driver kam ndekausiyai muna mole wamulauzi inini hangu kam ndo munotungira pasi musoro wenyanga usina nyanga nditore mukana kutenda kuna pakati panhoroondo vamakwira miti ndotenda Gogo Dembo ndotendawo zvakare Sekuru Ganyayu ndotenda zvakare iwo Mai Dembo ndozotenda zvakare Innocente Mujintu pambukira mukoma Chikoko Antonio wese ane chekuita pa production iyi kai ndichizotenda zvakare Godi Muzari wekubepa nawo akaita kuti iye muri yeZimbabwe vayeukeyo Gogo Dembo zvinoti gore rino iri gogo pavari kurangarira mwana wavo kam at least izvozvo pandikutaura pana vakatofuka vakatonyura mu2 in 1 izvozvo rakabva kune hama neshamwari dzaDembo vakaita kufuga mumusoro chaimo vachiteerera redhiyo vachiridzwa muzukuru wavo anonzi Mogenu zvirambe zvakadaro svondo rinoteera musi weMonday Titan Somanje penga udzoke vakupenga udzoke iyi saka nokudaro next week Titan Somanje penga udzoke ayayayaya ini nangu regai ndorwa pasi tata